Yeah. Hey guys, hi guys. Somebody say guys. Somebody say guys. How are you guys? Somebody say guys. Dasquera masquera say kovaskana. They won. Alright. Here's Peshi, here's Charity, here's Tendai. Guys, don't go to tower. We are timbo tower and itika. And that was Joanna Blakey, that was Joanna Kutindiripa Machu. Masquera say, guys, are you okay? Muri messere, guys, Muri right, kwa Muri Coco, Natima, Nika, guys, Iowa, Kukusuva ichete, Kukusuva ichete, do Kwandanga Dishidi, Wanaga Chingwaiters, and that Tewe Timbo Tower, Timbo Ting, guys, Ting, and I'm so if I could the levy at Tishango Tanga. So nakutangane kutenda guys. Dine one of my people. Hesi letu ali say mwana wedu, how are you late? How is Jose? Dati nimutangane kutenda one of our diaries but YouTube. Ani muzali kuneme ku YouTube asingato ku Facebook. Bali ku YouTube. One of our diaries ku YouTube uko ndabigirwa matumbu guys, ndikabigirwa maguru handiti maona ndikanzima guru nematumbu ndio ku YouTube zvokutodaro handiti maona ndobva ndabigirwa belated birthday present. Ndobva ndabigirwa belated birthday present guys. Ndobva ndabigirwa belated birthday present. Nai wedwe ma team diaries moda kuti ndifane boots here ini pano ndofane boots here pano pamba muzati guys South Africa I had more than 200 pairs of shoes. Munozia I had more than 200 pairs of shoes. Ndiri munhu ane passion ne shoes kuno kwacho kamuzati ndakaya ndifunga ndakauya nekuda 3 pairs cheko 3 pairs ndikakudza kuti chi closet changu right now chava ne more than 35 pairs. 35 pairs mufunge. 35 pairs mufunge zvenyu guys. Muda kuti ndidini naye ma diaries. Kwai Michael Knox. Asinika kuno kunotondoraka ndakachinja guys from my user ndaipfekaya to sneak. Sure. Bedwe ndangoti munditenderawo mundibetserawo kutenda. Anditika ndangoti mundibetserawo kutenda. Anditi mondibetserawo kutenda kune this lady ushu guys. This lady afona smell muri I'm passing through I'm coming then to kuyakuzona somebody ku Peterborough so I need to meet you and then I saw her shikanzi matumbu yes Viola matumbu ava ndapuwa matumbu nemaguru ndobva ndanzi birthday happy belated birthday yenyu present anditika ndobva ndatoti ndikati ne box iyo Michael Knows ndikati maiteni ndatore kuma more than 35 guys. Zeslika mama I'm a new one andisina mbozera ndakapfeka anotori ne stickers ndatopfeka nanhasi saka ndoda ngotenda guys nchiti vedu vendibetsereyo kutenda kune this lady mune this lady uyu musi we after new year
after New Year mama wangu wamonogara kuManchester kundi mama pano pa diaries ndi mama vaombe ma 60 something vakapinda 15 Peterborough munomu saka Peterborough vaiuya kuzona hama yavo Peterborough vakati ndiri kuda kutokuona ndiri kutsvaga unfortunately the day racho ndandiri kubasa handakwanisa kuvaona mama wangu na dedi vakauya nena dedi vakazongosangana na Father Diaries vakauya pano ndakavigirwa guys zvakaoma ndikanzi welcome to Peterborough and birthday present naikeli zipotoria riri kupita kwaya na gogo na mama zi pressure cooker air fryer what ndikavigirwa 4 in 1 guys poto yakanaka iri muboxi inoita air fryer slow cooker iri poto 1 air fryer slow cooker pressure cooker guys apa chaito ne price kuma 300 and something pounds 4 in 1 chiombe chakadai so 4 in 1 yakoya na mama wangu ave kuManchester 60 something ma 60 something edu ari panapa handimaona ndovanda guys mfungi ndova vauya ne ma cleaning detergents vakauya ne ma domestos vakauya ne machini zvakawanda vakati vakasiya vakapa vana ndandisipo vakasiya pa zukuru vavo 200 pounds zvikanzwa zukuru vangu maenda kulunch guys vana vakatifonera kana ndakashawa kana ari muromo apa kwangofura ndi mama na Jedika ndikati chikanzi chero usiko I need to see vasukuru vangu ndobva ndangoti postcode ndiye munona vasukuru venyu ndobva tofura nepo guys ndikusiya imi guys ndakashawa kana Father Diaries vakangoti muzani ndashawa mashoko but kwani ndandotaura hangu nemudhara wangu nyaya takutowirirana nemudhara wangu hanimaona saka ndakawa kufara singaiti ndangoti munitendere guys kune this lady zvakare zuva rangu ramboda kuti kanganisikei bijani but makuseni but andasongoti mwari havo vanosaka zvinenge zvichiita vedwe ndozati nyaya dzekumasi ndakauya pano pa Diaries ndikakudza ngati guys handisi mumastreet especially any socialite hakuna socialite rinotaura neni kuseri kana riripo ndinokumbirawo kuti ubude utaure please ma socialite senai nezita rangu ma socialite kwamuri kuita zvinhu zvenyu handika ingotaurai zvamunotaura mufamba nesaidi iroro ikoko handiti ingo zvamunongoda mungotaura izvozvo mufamba nesaidi handiti already my name is tarnished already handika and it's okay like that, it's fine like that. Don't come andina darira ndinotongwa pa social media guys, I'm repeating this handina darira ndotongwa pa social media anymore. Handina socialite anondisamona, no one can summon me kuti uya kuno. I don't like it and I'm not gonna do that. Ndakuzanga 2025 will know you. That's why you see me, I'm just doing my own thing. And my theories are chabuda na tukudini guys. I don't have any time to explain anything to anyone. And it hakuna kana kuna muna noche akabirwa na meli anditika njokukumbura kuti ndiri mCOS akaya mu UK chingotora proof yako yesa unde kumapurisa anosora ndibata mapurisa vanitone address yangu nechi andika vanosora wandibata iye wacha anenge akachitakabirwa chingotora zvinhu zvako zvese proof pakabiwa pacho mari nepakabigwa nezvo zvaunazvo woenda kupolisi ndiri COS anditombonetsi kubata ndinotoswera ndatobatwa ipapo vanotozata mundiwana papi anditi stop kupinza zita rangu kuzvinhu zvasingazivi. Munondipinza zita rangu pazvinhu zvakawanda. Hatauri nyaya dzanenge. I said it ndakazvitaurira ndega guys ndikati inini handina socialite masocialites hadanani. Hakuna love kuma socialites. Ingori dog eat dog. Saka each man for himself. Antika God for us all. Ndisaka ndakatenda kuti nichamira hangu nema diaries angu pano comment section. Zvevanhu ina hangu andidi. Anditi andina social light rakambo yakuseri rikataura neni anditika ndofunga handizivi. I'm not saying kuti ndikudispute ndakambofonerwa pekutanga anditika ndakambofonerwa pekutanga ndichinzi kwaita nyaya kuri kupinzwa star renyu ne social light rimwe uyai anditika pekutanga I did not ndandabva kubasa kana ndakarara plus time difference I didn't see ndakazozvona ka time ndatomuka andi nasi ndazodecide ndazofunga kwakatotaura zvakawanda kudhara guys. I'm not here to clear myself and I'm not gonna clear myself. Side rine vanhu famba ine side iroro ndikafonerwa futi zve nhasi achinditi asa iri message inini handakona konda zongona iri message actually zvikanzi muri kudiwa iri voice note muri kudiwa kuwana kutaura zita renyu ndikati no anzi Nubu akwane no Nubu andifonera hana kukanganisa hana kunditongesa angonditi uyai kutaura zita renyu. I don't know who was talking about my name and ndobva ndampindura ati Nubu handikwanise kuuyako ndamunyorera iri message andika zvavari kutaura whatever ngavafambe inside iroro. I'm not gonna say anything anditongeswe pa social media and I'm repeating here pane vanhu anditongeswe pa social media guys.
Andimazvona andidi hangu, please let me be. Kana kune anoti ndakabigwa naMeli, famba ine side iroro rokuti Meli akabira vanhu. Andika famba ine side iroro, piwa proof, moona proof, moitonga judgment dzenyu koko, mofamba asi mapurisa ariko, just go and report me to the police. Anditi musandipinze pandisingadi kuona. I want to be me, kuzvimirira ndiri ndega. Sitena kuramba chingodhonzwa kwandisiko, andina pandinokwana. I'm not involved in anything, but muri kuda kundikwanisa. So it's okay, you have already involved me. Chifamba ine side iroro. Anditika ndaneta guys, I'm tired. Let me be guys. I'm just being me one masvan. Handina wandomboindira kuseri vandombotaura naye kana socialite kana ani, ndingori inini. Anditi ko chichanetsa. Mapurisa inini ndiri andombonetsi kuwana ndiri muno guys. Ingo nyaya yekunzi ndiri bava yakatotanga kudhara tikambozama takaticha challenge kuti vanhu vacho ngavauye pakashayikwa vanouya. Saka kana vachiriko tikukumbirawo kuti inini ndiri kuno. Andika ku UK akumbonetsi ku polisi 2 minutes. Polisi nosara yatondifonera yatondibata. Ndakutonzi uyai kuno muri kudiwa makatotora mari dzevanhu, makatova mari dzevanhu. Anditi saka ndangoti ndidini ndingodarikawo ipapo. Andimazvona ipapo inango andidi guys, andidi zvangu. Inango andidi. Kana kune mune ma evidence amunenge munawo, shandisa iwayo. Zita rangu musarikwanise parisingakwani. Harina pariri kukwana, handina munhu wandakabira. But kana aripo munhu anoti akabigwa naMeli, inini ndikuti ndakupolisi kuno ku UK. Just go to the police, call the police and say, ndine munhu anonzi Meli chichi akaba akandibirawo mari so. Saka ndikukumbirochi kuti justice, police will call me. Ndoenda kumapurisa tonoona munhu choti ndiani, because in as far as I know andina munhu andinokwereta, ndana munhu andokwereta, andana munhu andobira mari yake, andakabira mari yake andina. And I'm not gonna say anything because already makatotanisha, the name has been tarnished already. But makatotanga udhara asacho akabigwa roshayikwa, ndo zvinondinetsa. Akabigwa ari kushayikwa. So please guys, chingofamba ine side iroro ramunenge munaro, famba ine side ramunaro iroro. Anditika kana ndakaba mondinisa kumapurisa ndonosungwa. Andika UK yakasara neZimbabwe kuno kundinotosora rasungwa, nditori musiwo esa anditombonetsi ini, anditombonetsi na izvozvi. So mapurisa anotouya kuti iwe mhosva kudai, so ndotosora ndatobatwa. Sa instead kuti mutauri because I'm trying to be Meli, ini ndakazvimiririra. And ndakatibuda wani kuma socialites, ndakabuda kuma socialites ese, ndikati handichadi zva any socialite, and ndakachenja ndichakatanga. Handichadi regai ndiuye pano nditewo zvangu pano netimbo rangu kana ndisipo handipo basa tazvokubasa. Kuma sitiko chamutombondioni, kunyaya dzacho hamumbondioni, handichimaona. So kuti muramba muchangondizvuzvurudzawo vasikana, handioni kuti zvinenge zvichakanaka. Handimaona ndiregeiwo. Vakabigwa vakupei proof yacho, movabatsira kuenda kunoripota kumapurisa. Munotaura kuti tauya naye uyu ndiye munhu akabigwawo, motaura handina pandinokwana. Handisiti muda ndirambe ndichidzokodza chiti kudino. Handina munhu wacho ndakazama kuchallenge pano, ndototi budai izvo zvira itina ndogona kuti kana uripo wakabigwa naMeli ndokumbirawo kuti ufone. Vedoisai number mcomment section. Ndinokumbirawo kuti afone. Ndinokumbirawo kuti afone. Ndinokumbirawo kuti afone. Ndokumbirawo kuti afone. Ina nsandaita munhu auya kwandiri akanditi sisimeli ndakabigwa. Handiti ndaona last year ndaimboona pachinyorwa vanhu vakawanda vachitaura kwanzi simele vanotla kuadressa Keti because Keti ane secret yake yavo. Guys, dzangu nyaya ndotaura ndega, hapana wandinotya pa social media guys. Dzangu nyaya ndotaura ndega. Kana une secret yangu buritsa. Anofunga kuti ane secret yaMeli, I'm giving you the green light pano pamberi pane vanhu 500. Buritsa secret yangu please, ndoda kutoizivawo. Ini yangu ndiyanchikudza ndega guys, ini ndogona kuyanchikudza kuti kumba kwangu kuri kupisa kwakahuriwa. Chichi chamufunga kuti ndingavharizirai, chamunofunga kuti secret imwe ingazouya ndeipi. Ini kukuti mama mukaita ugwere ndiyanchikudza ndega kuti magwariwa ndingaita secret yei. Kana une secret yangu musandi blackmailer, handina muna secret yangu inini. Dzangu secret ndiyanchikudza ndega pano, handina muna secret yangu inini. Handigoni kuti ndihakire nyaya dzandisingasiyi guys. Handigoni famba ndichihakira nyaya dzandisingasiyi. Keti is not my friend. Anoera mwendoera mwechangu chana na mamwe takaguma kutaura kudhara. Hanimona kudhara pandakaguma kutaura naye. And nditorina zvokuti anzi ngatichika kudini. But as it is right now memchinyora kuti vanohla sisimeli vai vanotori nesecret vane nyaya dzakawanda vanodai. Haana kundicross, haana paataura nezvangu. Ndopenga ndinongobaya live guys kuti ndingotuka munhu guys. Kana ndimiwo ndongobaya live because ari kugwane vanhu vanenge vachigwanawo kuma street. Ndongobayawo live ini. Ndongoenda kutenga ngotukawo Keti wacho panapa kana ndimiwo guys. Akanituka ndomudzosera, kana chida mupindura nomupindura. Akangotaura nezvangu ndinomupindura.
so far haana kutaura nezvangu. Handiti ndinotaura naye kuti ndofanwa kunodendana naye kuti ndigwe naye. Simply because muda kufadza vamwe vanhu vedu eka ingoitai kuti kana muchiita zvamunenge muchiita kana muchinesana ko musandihakirise handidi kuhotspotwa. Handiti don't hotspot me kana dzangu hondo dzikauya handiti ndogara pasi ndodecida kuti ndopindura here kana kuti ndoignore zviri kwandiri. Ndokumbura kuti mumbondisiyawo please. I'm trying to be me. I'm doing one less of social media these days because titoriwo pamafasting achewayo but ndatozombopesa ndabuda musaga munoziva. Ndatozombopesa ndatombobuda musaga pamwe pandikazoti asi pasi Mwari ndio miedzo yacho kai ndio miedzo kai yandiri kutotanga futi nayo miedzo iyi ndobva ndazongoita right ndatombototi batikana so kati ingawani ndingori I'm just minding my own business. Where is this coming from? Ingawani vakatotaura kuti why guys kumadrama uko handisiko ndamusuna maito ndodzanyaya dzokuti kamastitutu ndandisi kutomboziva zvechokwadi pamberi paMwari kudai ndandisi kutomboziva andimo papa mona kuti ndasi nditori off ndatopinda izvozvi ndichipinda ndasangana nemusikana uyu ndokwana ndiri kutopinda izvozvi nditirega nditewo live yangu handimona mangwana ndenge ndiri kubasa handina nguva yacho kupinda mastreet and handichadi chero ndine nguva yako zvinezvi I prefer kuti time yangu ane ndiri kumba ndichange ndichiona Netflix. Handimona timaswanda muzikangasa ningikiri yangu here anoda kuita live. Handimona ndichange ndiri paNetflix ndiwane zvakawanda ndoya pano nematopics angu pano. Content yedu haiperi, hatiende kunotsvaka content kuvanhu. Content yedu tinayo pano isingaperi zvepaDiaries. Ndokumbirawo nemweya waMwari masocialites imbondisiyaiwo ndisiyeiwo masocialites. Chikumbiro abi yangu chikumbiro kana ndikakubloka mondifonera futi musadaro. Anditika ndakataura kuti kubloka paipai takabloka because for peace sake. Anditi for peace sake zvomontevera futi. Come on guys, come on. Anyway, right, pane nyaya yandinoda kuti timbotaura nhasi takatandara anoda kukwira tichimasana manje vari kudonha nochichikuitika. Anditi pane hallo tete Maswanda. Hallo mamoyo special white kweko naye mamoyo. Alright, ndavuka kuti awaterwa ndikuudzwa kuri kuti ndiva kunditera futi hayi 2025 zvese zvinyowanika mamoyo. Aiwa kana kune munhu wani wandakatotaura naye ndichitaura kuti ivava tete Maswanda guys musawa before Christmas ndichiti tete Maswanda muri kuona 2025 ka tave vanhu vakuru. Tete Maswanda kuti mudzokorodza masoko ndakakudzai tiri toga pafoni takati chii makati tete Maswanda nyaya iri papa gore ranga risati ratombopera handiti gore last year patakazongotozipa apapa zvinhu zvaita sei zvinezvi. Pane zvinhu zvekusiya, enough is enough zvese, kana zvipi zvipi, kana zvemadrama kana zvezvekuda kuti chii, kana nyaya dzevanhu idzi ka ngatingopindewo kana 2025 chii tauko munhu waungozwa ngoti ndakanangana nechakati zvepamuromo kwete hatichada zvimwe zvinhu zvinoda kungosiwa mukati meupenyu. Ndikatokubvunzai ndikati oraiti tomboti ndichaonogona kunyeberwa kuti tete Maswanda wakadai kana kuti tete Maswanda vabva tonoba nzondora dzehukuku toita sei, handikwanisi here kunozvidhifenda. Mukati aiwa kunyarara kunokunda kutaura ndezvongonyarara chero pawatukwa, chero ukatukwa ukaitwa sei ukanzwi. Siyai vanhu vanofamba nesaidhi ravo iroro hazvina basa. Kunyarara kunokunda kutaura. Ngatingotange 2025 yedu takutonogorera kutopera topedzisa gore redu takupinda 2025 tiri munzvinhu zvitsva. Ini ndakabva ndateerera ende zvikatotibatsira izvozvi zvandiri ndiri kuglowa ipo pano. Ndo munhu wani muchemberi wandakataura navo handitika vandifona nokuti ndaida kuita business navo ndofunga ndakakudzai vanga vasipo pandakakudzai pano nchiti guys ndine huku dzangu dziri kuuya manje ndikatokudzai navo ini nyaya dzangu ndokudzai ndega vanga vasipo tete Maswanda ndikatokuti guys ndakataurira tete Maswanda ndikati mimi toita ndokuti muitewo mari ndoita mari gore rino igore rekusimudzirana handitika ndikati tete Maswanda imi munofuya huku ini ndiri kure ndoisa order yehuku dzangu mondipfuira kusvikira pandiri kuda makgs
ndotuma munhu otaura huku dzangu mondichadya mari ndotengesa tikawirana mukatondibvunza kuti huku dziripi ndikati huku dzenge dziri kuharare mukatondibvunza kuti munodhilivhara here ndikati kana dzauya chakuudzai because ndiri mubusiness navo ndikatete masivanda ndida kupinda mubusiness nemi asi mubusiness hatichaedi zvepamuromo ilast year ishi hatichaedi pamuromo ndoda kuti tinyarare tite masivanda zvakakwana zvatakaita ngatiite zvatiri kuita nyaya inonetsa ndekuti tikapinda mumasocialites mumomo unogona kudhiswa uripo unogona kukandwa pasema uripo unogona kudini uripo yes the best way serwa unokotserwa comment section yonamana newekabisira kudai so unozongobva wangowawo unoauna sehuku yanaiwa nemvura ndikati bada se mune peji renyu itai zvekupeji kwenyu ndita zvekupeji kwangu handiti tatite nyaya dzedu dzechikuru dzekuti iti vanhu vakuruwo vanouyawo vakasununguka ndaitaura navo titu handika tirege kuzvita kunge mastupid honai toita kunge mastupid munguva kunge mapenzi chaiwo kana kuti zvakawanda zvekutaura but wobva tosazera racho kudaro kuona kuti ndini ndinopenga muzera racho nokutitukaga ndikanopindira nezera rangu kunonzi vanopenga maya saka the best way kungobuda mazviri let's do business vakatondibvunza vakati kokana pakatukwa ndikatete masanda vanhu vagara kune masaidhi akawanda anongotauka pamusoro pedu ekunyepa ndikakuudzai zara regai vakomeisaidhi iroro chiregai tifaine kutongwa matare kusesocial media mazera edu aya zvakutonyadzisa tikawira mumwe musi vakatombogumbuka ndakatobva ndatosiya zvekumastreet vakati seveli ndikatitete masanda kurangarire zvandakakuudzai let's focus tikuda kuita business and business mukatikanisira business mukaita noise business edu harifambi because kunochinzi vanhu venoise ndakastop up zvikanzi ndikati imbologai out kana matadza pressure yacho yanyanya logai out vanhu vanoda drama but drama muchariwana kumwe guys not here tachikokumbura kuti drama aiwa munorida endai henyu munotsvaga drama rakazara ina muri pedzi pano totadza upenyu kana munoda zveupenyu touya pano totaura kana kwamasivanda moita kwamasivanda muchitogwa zvekwamasivanda moita zveko handifungi kuti anenge vachiita zvokutukana nevanhu because ndine business rangu randiri kuita navo I have to protect my business so vakatinoza zvokusauta pasocial media vanondidonhedzesa neni ndofanedzara ndotamba kwerevenga ndokuya nyemba nemusana naye mamoyo kana kutukana nevanhuinvestment yangu pakabuda mari svinu guys pakabuda mari svinu hanimona saka investment to protect vakataka kuti anoitete masanda kamon look vanhu vakangoona vanobva kuti havasapoti vanhu havadi vanhu vanite nezvedrama but majority yavanhu havachadi drama havachadi handichada ini saka I have to protect my business and my territory handichimaona kuti tete motikanganisa zvinhu zvedu because vanhu vachitanga kuti hatisapoti handimaona honai then taitei hapana saka please guys handisi kuti kudii kana kuti kudii I love them all these socialites but I just don't want to be involved in any tunyaya kana kuti kudini kana mukanzi vaonekwa simiri vachidya garo remunhu ingofamba ine saidhi iroro mungoti shuwa zvotopera toenda kumwe tichidaro we are done guys I'm 47 now ite masanda ishiwa vari mumashure mangu mbichana hanimaona hazvichadi aiwa zvichaita zvichadou kana ndimi tega taka nyama nemweya iri zviri kuramba nyama nemweya zvakati no ende zvakabatsira aiwa ndoda kutenda ndoda kukutenda iya mamoyo ndakateerera vanhu ndofanedzara mune pisika aiwa kopa tabhotaura pepe masikati kusereko hana kutaura kuti mamoyo hona kupenya kwandiri kuita mamoyo mukati ndakaprovisiona prophet asi zvakandibata ndikati handiti ndimi munosiramba ndikati ndimi munoramba kuti hakuroiwe vanhu kuti varoi variko hatina kuramba zvifo zvakaitika chero kana uchinge uchinamata chero uchiita sei hakuna zvakadaro hazvishande ndikakutumira vhidhiyo ndikati honai hondo iyo lucky enough ndoda kutenda mwari because zvaizonzi varida kumaketa kana kudii handina hangu kuda kuposta ndoda kumaketa ndakuita sei inini handambobvira ndambotaura nawe ende havandizive ndakatotora nhamba kuyoutube ndikatosangana nemashure iwayo ndafona nedirect ko ndiri kuno kuzimbabwe ndikanoudzwa makuna soterwa idzohuku idzodzi
nepanetisi waya ngambinyoka dziya dzaipinda dziya kwakuri kupinda kuri kutumwa kuti endai munomudyira but vabva vanonga zita renyu wena kubva vakudoma vanonga saka haisi feki enini handisi munhu wemaprofeti inini munozviziva sisimedi handisi munhu anotedza maprofeti kudai kunzi vhidhiyo iroro kana muchida munozoriposta zvenyu randakutumirai harina mhosva postai hazvina basa zvikanzi ndiri kuona paine zita rakanyorwa rakaendeswa n'anga rinonzi masivanda ndikati ndini ndikati ndini zvikandaona muchiita zvemaprojekti zvimabasa emaoko nechi hanyepe murume uya hanyepe andinhonga ndambisirwa ndakachunirwa iaiuya nehukwi avasikana mwarimi mamoyo kanjani ndauchizanzwa mune maoko munoita basa nemaoko rakakura kawanda ndozvanetsa vanhu hanzi rakatoropafadzwa muna kunzwa zvichitaurwa kunzi rakaropafadzwa namwari kudhara ndakatozvarwa ndakadaro play vanhu vawe aiwa playa yeye vanga vandifungira pakaoma Facebook sarenda sedane playa yenyu hazvina basa playai How are you? Phone record. Okay, it's your first time to call. Yeah. I've never talked to you, right? Okay. Okay, that's good. So before Sadanda Namat I want to pray for you. I know you will pray request, right? But I saw someone who went with your name, and I saw Panes Bakanyorwa, and this Jaganosiwa Kunanga, but it's including Masiva and something like that. So, so someone took and went why? Because I see your hands as someone when it comes to like someone I'm going to feel like the kind of a person something like that. Amen. So I was seeing you like selling things, this and this and this and this. Okay. Facebook. vakafona nedirect number yanga iri call vakafona nedirect number vanakupinda pafacebook neyakanzetima Oh, ndimi ndatambura izvozvi zvandisikuza kutomhosera ndakapara ndei okay. zvese zvavichifamba zvakanaka. Yeah, this is what God was showing me. So we want to pray for you. You are a good person. So but we want to pray for you right now. Right, I want to pray for you right now. ndoda kupindura vanhu vari mucomment section umu kuzvibvuma kana kusazvibvuma handinei nazvo. Chekutanga profeti ava ndakanga ndiri kuYouTube ndobva ndasangana nerimwe vhidhiro reSlay Media remumwe mukadzi akaporeswa kensa iye asatopasta izvozvizvi kensa yanga yanetsa. Ndikatoti zviriko here zvinhu izvi zvakadai so. Saka inini ndakabva ndangoti ndikazowana mukana kana ndakuZimbabwe ndoda kutomboendawo kuchechi kwachona ikokoko tombonobatsirwa. Saka inini paFacebook ezvino ndofunga mamusingandione ndanga ndichipinda nemuaccount yezita
ramusingazive. Ndobva ndatongoti ndichingopinda pai ndobva ndavaona vari palive vanhu vachiisa makozi vachifona. Ndobva ndabva ndaningikira ndogona kutokuitira screenshot sisimeni yefone number pandaifona kuratidza kuti ndikufona nedirect call. Ndobva ndabva kuye kwemva ndanokikirisana nedirect call iya ndichitadza kupinda call number 95 ndaona tosvika mu100 calls ndisina kudairwa. Ndopandakazodairwa manje apa ende vachitanga kutaura neni inini vakatondibvunza munogara kupi, takambotaura here? Handina pandakambobvira ndambotaura navo ende vanga vasingazoti ndinonzi Masivanda. Iyo mweya ndo akatoratidza zita rakanonyorwa iri rekunzi Masivanda ndo rakaratidzwa nemweya. Izvezvi kutaura kwandiri kuita ndakutovimba navo kwete zvekumbo mangwana ndendiri ikoko kushowground uku. Asi ndabva kushowground uku ndabva kushowground ikoko ndine mumwe muprofita ari kubva nepangezi apa achasvika pamba panapa muswemanti wenguo tsvuku. Yes, because vakanditi aiwa munhu anokugadzira achitora zita rako achienda naro. Muri kunzwisisa ka? Adatapi inini kuntorera chikapa kuti inini nemhuri yangu zvinoafekta inini nemhuri yangu. Saka mangwana tiri kuenda tinenge tiriko kusports center kwavari kucheche vakatoti kana muchinge masvika mundiyeuchidze kuti ndini uya wamakati Masivanda muri palive ndikakuti zvakati mundiyeuchidze. Ndichanova ndiyeuchidza minamato yacho yaitwa izvo zvakapera. Ndogona kukuchaidzira izvozvi zvari kutoziva kana mukomana wangu. Kune shasha iri panhingikiri futa apa iri pangezi apa yenguo tsvuku touya yorovera mbiya zvaitwa back to center. Then kana muchida kati nongozvenza kufonera ikasimeri kana muchida ndokutorera ikavidhiyo pazvezvi mangwana makuseni pandi kutaura kwandiri kuita nemi ikoko kuizvozvizvi. Muprofita uya wandai kutaurayo pamandharo ene uya uko kunhingikiri ukoko kunhingikiri ukoko kudhuze nekubhodha ukoko kuMozambique. asi kunzi kupi kwaMkosa. Afona ari ku 9 o'clock bhazi anani ireyelo riyari bhazi riya pavhirion apa nenchimutora pana pavhirion apo pakona apo because imazuwe road nenchimutora anenge ari pano pamba kuFacebook handisi kuuya kusvikirana nyakanyaka idzodzi idzi nekuti ina handisi kubata mushonga. Hanzi munhu akaenda kun'anga handiti. Saka pakaenderwa nezita rekuti Masivanda kun'anga inini handichatodhila nemushonga ndite izvozvo handaupusa. Inini ndinodhila nezvese zvinenge zvichinzi mwari. Yes, ndo zvandakudhila nazvo izvozvozvo. Ndo ipapapo tomboita fight dzacho tomboona kuti zvinofamba sei. Ndaungotenda Mwari kuti ndaudzwa gore richiri kutanga. Ndakatamba gore venga kaini gore rakapera ini sisimede. Uya kunounganeni muromo kudaiso ndikastaka pano paSouth Africa. Mataura pane audio mandisira mataura ndakataka apa paSouth Africa ndichitadza kana kuipa uya pano paZimbabwe ndichaka nachika zvinhu zvakati ukuku ndicha nyoka yazopinda mudanga huku dzese dzatangarirwa dzaita kumedzwa dhadha rimwe ragiradzwa iyo yewe madhadha pai vanhu instead yekuchema neni ndakato magosti akabva avhura madhadha atete Masanda madhedha atete Masanda kudaro ini ndakanga nditori pakuchema mazvona. Ndikadai ndakasvika pastage inini sisimeli yekutadza Prophet Jose Avanyepe ndakatadza inini kubhadhara vashandi vayo vaindishandira vaigore rakapera vaive vekuti ndakatanga kubhadhara 1111 zvokutoti kutaura kunokuka nditori nevamwe 2 vasati vatombobhadharwa zvinhu kungode kunzi waburitsire chiletisi waburitsire chi mangwana kana takuita tinonzi ndezvevarungu vari kushandira vanhu kuti tiite kudai somoto handichazi pamwe anenge ari wedzinza rangu kana ndowakambosvika pano kana kuti chii aiwa kumedza bhonzo kutemba chii handiti ndizvozvo. Yes, kunobata kunodhonza kudai so muswe shumba nda kutenda Mwari chinhu wani munoziva Mwari wanoziva ndakatya kufamba nemotikari niye kudenga rodhi motikari yangu inenge ichisvika apa iri kusvika before 15 January inenge yamuno muZimbabwe ndo zvinenge zvakushanda dhiziri iroro kona tukona take to Cairo kona tukona izvozvozvo ende vakati zvinopera mangwana ndinenge ndiriko zvatopera 2 vari kuuya mangwana uyu but chandiri kuti ndechekuti temasana manje mukati mangwana muchibva kuchechi uku mapiwa maprayers anditi moenda kungochuku manje makusanganisa
Ningekere ziso neziso sisimeni mamoyo Aiwa, tite masanda. Ngochuku mirai ndikuze. Ngochuku. tapedza aiwa kani Iwa aite tite masanda tinaenda. Ngochuku vanosanganyisa. Izwa aite masanda. Ngochuku vanosanganisa nemishonga. Murikuona? Ameno ikoko ziso neziso gumbo negumbo nzara nenzara kutorerana chikafu kutorerana zvavanenge vangoti ivo vari kungoita izvozvo ndizvozvo. Bhaibheri chero kuna Exodus zvinonzereka kuregera muroi achirarama. Maona usasiye Mwari vakataura vakati tisasiye varoi vachita sei zvabatwa kai zviri pachena. Kuroerwa paFacebook ndisina mbobvira ndamboroerwa kumwe kunhu kwese uku paFacebook apa ndopo ndoroerwa. Kana aiwa kana nzara inorwadza mamoyo, nzara inorwadza. Ndakanga takudayo ndipeiwo masters, ndakachemera masters ndikaita BP kudai kunondivharidzira ndiye chete munhu iye akanovharira kuti peji rangu risaburitse mari ndiye zvese mbabva anokudibira kudai murume zvozvisi wangu ndatombona pakutoda kutoita kachai kuda kutovavarira ndife nenzara zvese ndofa nenzara dumbu rangu ndofa nenzara miri wangu zvese ndofa nenzara mamoyo mota hanzi hanzusa dai aiwa kana Rekapinda bhizi chokwadi. Murei wapinda bhizi. Inini hangu ndizive chandakatoda ndakatofonera kana kuti ndakaita seika. Inini as long ndangonzwa ndozvandoda kungotenda Mwari kuti Mwari maita sei maita basa nekuti munoziva zvimwe zvinhu zvikataurwa futi zvatofumuka. But kana Mwari vakudzwa pane point yangu tichimasa ndeve kudai so handiti kana zvanga zvatotaurwa kudai so handiti kana Mwari vataura Mwari vakuda kuzvifumura imi mukaenda kune kochu kinosanganisa mushonga nechinhu kana munhu yakaita mushonga yakunogwidzana manje hani munoona Mwari pamunoenda pangoitwa mushonga chite pane zvaMwari kamwana mabhanira pasaidi kana zvarema ndinonokurosa apa pane pandakambokurosa apa ndiri kungo ningikira chete kungonyoresa motikari ndichikurosa ndichienda pagorongoza. Inini sisimeli hangu handidi kunyeperai. Ina handidi munhu anotamba neupenyu hwangu ndisina mutadzira. Handidi izvozvozvo. Handizvide. Izvozvo ndo zvandisingadi. Chero takati tida kuita peace kudai. Ukada ndofunga makangozona pepe maisa advert rangu reuku. Chii chakaitika pai? Kutorwisa kunyanya kuti kusvika pavanogonera dai asiri Mwari. Ichiti chii chiri kuitika izvi? Ndikaposta chinhu changu iwe vanhu vari kutoita kunge vari kuona kunge paitwa zvinaikadzapa hapana achada kuuya kudai peji kwangu maona kuita kudii ziso neziso hanzi naprofeti muri munhu anofarirwa munodiwa nevanhu zvandaiziva ini asi ndakangori kana ndangomikirwa nemwana mucheche wese wanezuro uno ndachingosukuridzwa ndandisukurudzwa hamuna kuona masukurudzirwa andaitwa hamuna kuona ndandisukurudzwa museve wamwakakushuta imi mwakandishuta zvokutodaro ndasukurudzwa kudai so ndikadai gore rese apa rakapera ndichitukirwa mhuno atomire muchikoti nganyarare takazvinzwa ndakanyarara amamoyo but ndatanga ndakutumirai evidence kuti amamoyo muri kuzviziva here kuti ndochiitiko kuno kuchaitika kwano paZimbabwe ndizvo zvandasanganidzana nazvo ndanchida kunzwa kuti muchati aiwa vanonyepa here kana kuti vanodii sisimelika pamuri kutaura kuti hanzi regedzai vanozodai soka hamusati mambotamba vese vaive makaona chirongwa cheche chamakamboita museve mainzwa sei vana vaive vachichema vaiuya vaive vanenge vatambudzwa naupenyu zvinorwadza sei kana kuti imime zvinezvi mungori ikoko mongori kana maatakwa handina kuenda kun'anga kai ndindanha kuenda kun'anga indanha kudeida hanodii mweya wauya kusvika mutaurira kuti masivanda uri kuzviziva here January unozvi vatanga 2025 uri kuzviziva here kuti iwewe wakakanikwa yes ndakakanikirwe zvikanzi maoko aya nekushanda uku kuita mabhinda uku ipapo pandakatanga kutumira maretisi aya ndatanga kuisa huku dzangu moza ndakakakarika huku dzedzedza makadai pamakasitumira motikari paipa muchiti huku paipai huku idzodzo ndidzo dzekutanga gore rese iri zvanga zvakati zii toona kunowira tsvimbo nedowe yes chandinofarira Mwari chinhu one varoyi chero musazoramba zvenyu vanhu vanozvita vanoroya vanodii asi Mwari chaakanakira chinhu one anogona kusiya otendera kuti zviitike chinhu chaanoita anoti usabate mweya wake mweya wake yes chero vakazvitendera anopinda muchipatara ino kuJoburg ndini kana matonyarara todii hedu regai tinyarare ko handitapota ndatakurwa naMoboys namunetsukuyo naGreat Hope
Hamune mamusiri kuningikira uko kulive uko muchiti taribasa mukatoti kochi mukavhunduka ndikati mamoenda eni kwanyakurova komaenda maita sei mazana ndikati yowe zvakadai chifembereka nchitadza kana kuita sei kupedza ndikana chipinzwa chipatara chemuJoburg vamwe vachishanda vachiita sei vachiita zvinhu zvavo inini ndiri muchipatara chemuningikirimo chemuJoburg ndazviziva kuti kundikanika panapa zvatombo ndine kiki iripo zvanzi wakasotwa saka inini ndoda kuziva munhu uyu ndowandenge nchida kuziva ende 2 minutes kuti ndikuzive wakatotanangira museve kunokuya wakaita ini uri kunzwisisa whoever akazvitapana pafacebook uchaona kunaura chimodo ndakutokuchallenja zvadzokera futi kuya wenda unowedzera paipai inini handichada kutaura zvakawanda sisimede ndozobuda musaga asi ndati ziso neziso ziso neziso Facebook haina basa ini ndakuita zvekuTikTok uko kana ichikonzeresa kana kuti zvidaro kana takutotadzawo kana kutoita zvinhu zvedu tichitorwa tichiendeswa mazita edu kun'anga tichitwa seaiwa haina basa ini ndakuita zveTikTok. Facebook haina kana nebasa rese asi chiziso neziso gumbo negumbo chete tatopedza nazvo tapedza mangwana kana mbada vanenge vachisvika mangwana pari kudonhwa panapa 9 o'clock panapa inenge riri herere asi ndinenge ndaenda uko ndinodzoka ndavaona ndadzoka kuCity Sports ndonovaona ava ndichidzoka tichisvikopedzisa basa panapa tichidzoka Monday tichipedzisa basa tichimboona maresults anenge akamira sei 3 days idzodzi dzinenge dzisingararwa hapana chakanakira chimwe mazvemasikiti zvandandati ndiri kuita handisi kuposta uchauya wega zvako chisikoti aiwa uchitaura chikonzero chako pano uchataura handisi usitataura kudai ndatsingatomboda kutaura bhosi ndachiona ndai ndakatumira vhidhiyo riyariya zvazvanitete masanda vari kuita sei vari kumaketa mbva ndatirega ndinyarare ndibva ndangokuudzai imimi saka apa inyaya yazongopindawo yazongopinda saka zvisinei sezvo iri nyaya yapinda mapindiro andaita penyu ipapapa achapindawo futi wayaya nekuti imi sisimene mukaona munhu anenge achida kubai nebanga mukavingwa kudai so muka handiende kwana wichikila kuyeko handimboenda kwese kononzi kwana wichikila kana kuti kupinda zviziva zvamberi muchida kubayiwa imimi mamoyo nebanga rokupotsa imobva manzvenga kudai mamaritora munoita sei ndokubaya bheki ndokubaya ndotokubaya uchitodai kana ndangowana mukana hai hanzi zvakaoma I think kungoita yamunoita ndosaka ndakati first step I think kungoita yaunoita uri wega kuchikona kwako ka zvinoita kuti pave neless mutauro. Yes. Look at my socialites ekuZimbabwe. They are not into so much drama. They do their things straight. Like Sana and Joy. Hakuna drama, you know. There is no drama. And then I'm not going to say that I'm going to ask you and this makeup makazvimiririra so that pashaiko kuti musakwane kwane chete don't kwana utiktok uku amamoyoko uchisvika ikoko faneka inini ndikangosvika ikoko ndikangodaita kwazisana kune vana vane rudo chaizvo ndinozosara ndoti makandiko muri sei maswera ndisandapedza kuti maswera sei ndendatopfekedzwa heti nendebvu ndendebvu pandinozonoti yowe zviri sei zvakati dhadha rinenge ratodaridzwa kudai vachidzora nechumba vachidzora nezviheti vachidzora nezvimoyo zvine nhengi zviya zvine uyu nezvongoti vakaramba akachipa mai aiwa hana kuchipa vane rudo hana kuchipa asi kuti vane rudo vane rudo chete izvozvizvi ndine zuro pandaida kunojoina uko vakaramba kundijoinisa ndicharamba chizama ndo vanhu vandauda kutamba navo kuTikTok ndaida kujoina Lionel Messi uyo webhora kulive yake kuti ndipote ndichitandadzana naye iye ana Lionel Messi vakaramba vanenge vangori vairi chete ndanzwa izvo munopuwa ndakakupai magifti bvunzai vhiki uyu mamona ari comment section vhiki uyu akatoda iso neana Vandemaye ndokwandenge nchida kuti chii
iva vavo ndikava kuti pandemo vabuda ndizvinofollowa munotofolowa plus vanogara vachienda ikokoko kulive vanenge vari palive pavo panenge paine runyaro vari vaviri asi pane mukana wekuti mwe anenge achida kukwira saka ipapapo ndida kutoona kuti ndozokwira ndopota ndichitandarira ipapo tichitaura ndimboriko here tine masada handimboriko ndoda kudokwiravo ndinode muchatombodongona heni guys mutidenewo ndipokwiravo kana ndidanewo ndikwire efolowai vandemo mofolowa line mesi mukavadaro musi wokuti vakadaira kudai sokuti vakangopinda kuti tikwidzwe togona kukandigwa papa panongomuudzawo zvakanaka ndinofarira bhora ndofarira zvakati nezvakati iwo ndokubvunza hapana kana chaunoziva kana hwanobva ati you are lying aiwa nezera rangu iye ari kuzviziva kuti ndinomungomuudza kuti ndiri fani yako yekupedzisira chaiyo inzwa iwe hanzi tete vanodiwa ndinodiwa kutiktok ini kwete kunoko ndichitaura pwanda ndiri mundipi magifts kutiktok kozi handiko kutiktok chavasingana havadi vanhu vane pamuromo chete havadi vanhu vane pamuromo kune veko kutiktok vakatanga netiktok vakaramba variko vanotongawo kana waenda go and teramira there wakuda kusvika uchitikwa ndini uchibva wakazvinyararira kana izvo zvekuchamatata izvo havadi munongosvika ikokoko mongobaya live yenyu vanhu vanokuzivai nokuzivai mobva vasingakuzivaiwo mamoyo ndini sisimeli ndati ndingokuti ndingokuswedzai ifirst time yangu ino nekuti handisandagona kana kubaya pecomment paipai vanenge vachindidzidzisa vanondidzidzisa chero musi wandakatanga inini ndichitanga kubaya ikoko ndikatopiwa 30,000 gifts dzangu dzandakapiwa iyoyo mari yangu yakaita 100 kuma120 ungu unobva watoti ipapo ndichitopedza kudai ndobva ndangonzi nemumwe zvikanzi tete masivanda tiri kukumbira muise ikokeshi yenyu ndikati ikokeshi ndikati nhamba iyi handiiziva yangu ikokeshi ndikati kune mwana chiwe baya uri ikoko ise mucomment section ndobva abaya nhamba yaikokeshi iyaya zvikanditete masanda muchitaura kudaro muchitaura matinobuda selection time iyo vanondisira pai mari yacho munoisa kupepa umenyu mabva ngotoisa kupepa ukwenyu ipapo ndinopina paypal nikikiri ndopina paypal aiwa kani mamoyo ndinzwisisei ndikudzidzisei inzwai zvandiri kutaura ndakuziva zvimwe zvinhu ndati imimi handiti imi tomboti mapiwa magifts enyu handiti magifts ndo mari yacho imimi mapiwa kudaro muchibva palive nekuemail kwenyu handiti mune email munobva matonzi waishanda mari yako imari yakati imimi mobva matonobaya kuya kumasettings makutonotarisa kwakanzi balance kuya balance yenyu munobvunzwa kunzi uri kuida here mukati ndiri kuida zvonzi chitaura paunoda kuti mari iswe muchitotaura pamunoda kuti mari iswe mobva matotransfer mari yakutonopinda makutosenzesa mari ipapo zvamunoda saka kana vakatira 66% inini ndakatonderwa iyoyo yacho ndakazopiwa ya102 sakufa yazvoko kunokosara handaini zvina basa ngakumbotsara kwakanyarara vakadaro isa handei uko wonaika izvozvi tikatoenda tese mukanobaya live ndikauya ipapo tinotongotanga kutotaura nyaya dzemadhadha havanei nekuti chamuri kutaura chii havana kuomera havasi zvapungu vakareuka kudai maokotozoida rimwe zuva nhasi tomboenda pano tine nyaya yakanhasi mokoidzai kuno munosotwa handei
Hande ikoko. Hande ikoko ingandikukutaura kuti inini ndane pisi esambi yangu Diamond. Ambi yangu Murisei. Ingandikukutaura kuti inini ndane pisi. Vanotondisuwa. Vanotondisuwa. Ingandikukutaura tinchikosvika zvani. Tetemesa ndoda kuti mumwire pamunenge muchitaura nesu pano. Saka iyo mari taisemakekochi ndikona ndakandirwa $55. $55 unopiwa. Inini kuno kuku Facebook wetu ukapiwa 10 unoime maidzirwa unoinwira mapirisi eBP kana kunochinjirwa kuchipatara. Aya hongo chinwa ya aramba kushanda BP yakwirisa. Wapiwa 10 iyoyo waishungurudzwa waishaudwa. Wotoenda kuchipatara wonochinjirwa nekuda kwe10 yaunongo wapiwa. Ndapiwa 55 ini. Svika 55 iyoyo ivhura muromo. Ndisina mbokumbira. Kuitwa zvekupemhaka. Kokuti ndisirei. Kungosvika chero makanyarara zvamakaita izvozvi zvamakaita. Kutongoidzika magifts. Kana chero mukada kukosora. Hanzi mune follow ngere ndokuti munoona kuti andizivi ndikumira ndibona kuti kune vanhu vangani. Muzukuru Murisei, Mesimendi Murisei, kuti makadi vanhu vanodira ndiraiti muzukuru wangu vanhu vanofarira TikTok kuti mari inobva watora mari ipapo especially kana uchinge wakaomerwa. KuTikTok uko unotohwarara kudi zvekutaurira zveshuwa drama riri kuno Facebook uko vanokugarisa basi. Vayokusungurudza ikoko vane experience kare. Kana uchangosvika kwagara hako kutori nemafamilies futi because ava ndo vanotoisa masymbols emafamilies. Saka kana kukaitawo magemu ayaya family yekwako inokutsirana nekwakadaro but inotora 66% yemagifts unenge wapiwa. KuTikTok musatenga maroses. Ndane kunoona profile yangu yacho handisi kutogona ndobaya papi mune mafollowers izvozvo kana muine mafollowers ari less than 1000 amukwanise kuita live. kuma 20,000 uko. Aiwa saka muri type maiska usandidzinga pano handibvi panapa ndiiwe unoda kudzinga panapa ndiri mudhayari. Indine 12,000. 12. Uda kundibvisa panapa wakamira sana asikana. Tiri kungoitawo zvekuti no peace inonzi chi let's be peaceful muna 2025 ko chii chakadaro chinenge ngozi. Aiwa let's be peaceful 2025 zveshuwa zvechokwadi. Zveshuwa zvichada kana Diamond ndikati vasikana regai vanhu vangofamba ndisaidhirava naro zvokushatongwa pamasocial media matindombozvida. Aiwa vanhu vane chokwadi aiwa ndechingorovedzera ngoti vanhu vane vachida kuti munzi vanzwe muchitaura imimi but vamwe havati makambotsanangura saka iyo chikamu chakatopfuura saka ndakambokwira chazi ndeipindi nawe ndina viola ndikatsanangura saka ndinongora mulambo sanongora ndongonzi yainzi ndisaka ndati nyaya idzi vedai vanhu vakungoramba chingondipekaisingakwani handisi munhu anofonerana zvokuti everyday ndofona nditi nhai Diamond kuseka tinotaura kusere hasisana notaura kusere hatitauri chaka aiwa zvaita sei nyaya yacho ini zviri kundipfuura kama manzi musikotongeswa. Handisisana nazvo zvitini masana zvatodarika. Ngatichisiyana nayo panapa paizvozvo. Saka nyaya zvakadzi naDavid Abdu akanditi Tete Masivanda akandiudza chokwadi ndiye munhu akanichinja kauya. David akati Tete Masivanda musafema akaita izvozvo ndiye akanichinja akasiyana navo ushamwari siyai ende musabvume kwenda kunotongeswa chero mukatonzi madii kana zviri kunzi maita mhosva kana maprisa ngauya akutorei ega mumba kwenyu musabvume kwenda pedyo kwemunhu kuenda kunotongeswa. Akandibatsira mukadzi uyo ambuya uya kuti zvemafollowers kuTikTok hazvina basa kana usati wane 1000 followers hauvhure live TikTok inokuvharira live hauvhure live unojoina vamwe. Chakanakira TikTok munhu wese ane potential yekuita mari munhu wese anoita mari host anoita mari maguest anoita mari saka TikTok yakanakira kuti munhu wese mani tiri kuti I'm still battling kuti ndodini ndoinda here kuTikTok timbonoona notogara pano
saka ndikufunga kuti kana maenda ikokokoka iwewe maisky iwewe Linda ndinongobloka chinyararire shamwari hauchafuti wakandiona zvina basa ndo hunhu hwavo. Ndikakutaurirai kuti isuku sitimeni munogona kuenda kutiktok kuya muri kutiktok chero mukaita live ye3 hours hamuna munhu wamunombonzwa chiti pitseke wako chakati chako mucomment section haakana ina zvandasangana mazazvitere kubaya same time zvakuda app yekuti inini ndine masoftware akawanda ndinawo. Ndine software iyoyo yekuti ndinogona kuita live pano yostreama kutiktok yostreama kuyoutube. zvinoitwa nevamwe ndakazoona vanozviita software yacho ndinayo but ndauda taka yasetwa saka zvazvinoita ndezvekuti ndadangoti zvazvinongoita ndezvekuti kutiktok munhu wese ane achiita mari hakuna munhu asingaiti mari kutiktok. Gesi rinoita mari munhu wese iko kungozvininipisa chete. Hazvehondo kutiktok mazuva ano havaiti iyo show yenyu program dzenyu idzodzo munotoita keshini magifts enyu muchingodonha live tiktok inotokuudza Simeli Diaries. Simeli Diaries. Inini ndachinja zita ikokoko ndachinja zita. Manje ndikafuna open up two phone zviti because phone imwe ndio inenge ichifona vanhu. Ndikade ndagara ndatozviita pa tablet riya ratakatenga ziguru riya manzi tablet renyu riya makasarudza riya. Tikade chagata zvita kudhara manje harina kusaitwa. Ndikade ndavhura TikTok neimwe live ya ipapo. No ndakuziva mira ndikapinda ngatichita live edu pano ndasi. Next time tobva tangoita tongo ndine software yacho ndichataura neboys vadzidai vangoiistima kwese ndokuchajaiwe mimi masocialites ndokuchajaiwo kuti tikwisirei kana muita live unozobuda futi nekutiktok ndakuvaudza kuti sisimeli nemafollowers amataura kuti munawo kutiktok you can make money. Itisai vanhu mabox game vanhu votoziva kuti kukure mabox game ndiri kukudzidzisaika munonoitisa vanhu mabox game vanhu votoziva kuti boxi kuzimbabwe kweduko kumabox toenda kwasisimeli munhu kuti vakwire vaite competition yekugiftana yaya vanoningikira either vanokutangaira kutengera account 1000 coins kana kuti tiktok inokupai 30% pamari ichagiftwa vanhu vachinopedza mutambo yeye yacho iyoyo imunotowana she yenyu vanga vachirwidzana vari pacompetition vanoendawo neyavo mari. Mune mafollowers akawanda ekutanga kutoita mabox game kutiktok makanaka ndo zvinopa mari kutiktok zvemabox game izvozvo hamubudi musina mari everyday. Aiwa mari yamubude mutiktok ndaradenda mafollowers akawandisa because mafollowers endotosha kuti anobvepi ndongona akazara ini ndotosha kuti anobvepi ndandimwe ndiko inangu akatosvika 12,000 neiwani yei ndatone 12,000 asi ndakanga ndisikaende kwamaspiti angu aiwa handifanire pane munhu ari kundibvunza kuti tisimasoenda kutiktok muri kushandisei ndakachinja zvinhu zvese zvakachinja 2025 ka inini kutiktok ina handichanzi tete masonda ini ndinonzi lolo handiti muri kuzvinzwisisa rakanzi lolo peji rangu kudai munobva mangondionawo ende picture iriko iri kuenderana nalolo ikoko ndine mareasons anonakidza zvekuti saka vanhu vakawanda vanopusha simeli kuti vapinde mu10,000 followers vakatanga vamu10,000 vakuchikwanisa kusimudza manjechi mabox game box game munofane mari ndai mune 20k manaka imi 20k or more mafollowers enyiwa akatonaka manje anonakidza manje kutiktok kwangu hakuna zvana tete masivanda handidi kuzvinzwa uko vanoziva kuti ivo vanenge handidi kuzvinzwa zvechokwadi ini ndagara ndinongotaura zvandinoda kuna lolo ndiari uko kutiktok uko nekuda kwemareasons plus ndachitovatsanangurira kuwanikwa kwandakaitwa nemurume saka ndizvo zvinoenderana futi nezita irororo nokuda kwemunhu wacho kwete zvana tete masivanda izvi zvana gogo masivanda zvana mama chi handidi kuzvinzwa ikoko handidi hangu tete masivanda andisarira mukamucomment section waraita anodziya tiri kunzwa taurako mushe kanjani
ndangopinda pamwe muchiti amuzi kuti sei mune mafollowers andini remember kuti vana Shakira vane mavideos avanoita ndo vanotokanda ndo vanotora vanhu vafollowe kanda angu mavideos zvendinoita followers akawanda munoita mafollowers saka ndoitisa mavideo akawanda ndokuwana kwemafollowers kwamunoita imimi kuti kutokwandamuna necontent iyo yetu mavideo content saka content yenyu yamunesa kungoka content yenyu yamunesa pafacebook yai content yenyu pafacebook ise TikTok futi mujima chichi pane sete nhambe kuti mukasvika kuTikTok sisimelika TikTok inenge yakutokupa imari mune makutongoziva kuti kupera kwemwedzi kwega kwega ndakutongopiwa mari because mune makubvumirwa kuadvertisa zvinhu zvakasiyana siyana mototora bhegi kune bhegi ndichatotamirapo asi chinenge chimboita ndi zvedu pane diaries anenge ari kuno Facebook vamwe vana mama vakuru vasingaiti zveTikTok Instagram uko gachinja mazita kunzi Aisha munoita live mukaita malive kuno kuFacebook then manheru pane vanhu vari kutorara palive kuTikTok vanhu vanoedzerwa ende vanhu vari kumabasa okuti akurarwe kuTikTok iyi 24 hours vari pamashiti vaya vanochekwe kutandarira kuTikTok haushayiwe live anytime dzichene chakatsva. All right. Right. Hanzi timu rakuchema tindari dzanzande kunyaya yedu yanhasi. No, hapana chakaipa. Vari papa vachida kugara vanogara varipo vachida vanodona. Right. Topic yanhasi yakanyorwa kumoyo. Ndoda kudona zvangu kakana chiti. Ndoda kusiya ndavaudzawo kuitira kuti ndifollowewo ndikukumbira following yenyu kuti kuInstagram ndakunzi Aisha handinzi Tete Masivanda. Handiti zvana Tete Masivanda ndezvekunokusaenda bamnini vana ungachiti tikukumbira musetwe up TikTok uko mari tida mari dzinopinda ipapo same time saka kuti musete up TikTok uko man Aisha naLolo mundifollow ndatiwa zvizere ndiri palive right now ndofona ndaenda pedza vanhu ndokwatiti kuTikTok uko kwanzi munofanirwa kuseta kuTikTok uko kuti tiite mainstream kuTikTok titore mari kwa inoiswa ipapo mari saka tikutoida mari iyoyo. Right, ande kunyaya vagara vachiti masana yanga ngogara ipapa. Right, tapinda kunyaya. Pane post ndakaisa nezuro, regai ndidzokere kupost. Yane zuro. Tida kupinda munyaya yedu yanhasi anditika guys, this is a very sensitive issue. Yatoda kutsana nezvayo nhasi. It's very sensitive and inogona kumutsa maronda evanhu vakawanda. Anditika, but at the same time, we need to talk about this and we need to find closure. Ndatinini without closure, caption. Ndikanyora kuti gone without trace. Pane nyaya ndakaisa nezuro. Ish. Gaintinde panyaya yacho. Iri kune rimwe page uko. Zvamunoziva kuti ndine page 2. Right. Iri kune rimwe page. Ndangita chituyawo. Right. Ndakaposta picture yakabva kuna Haiti. Anditika in fact haisi Haiti. Yakabva kune vanhu anditi vachiti vari kutsvaga hama yavo anditika yemukomana akashayikwa. Anditika so inini ndakangoti munhu ashayikwa iko zvino ndobva ndatora picture ndobva ndaposta but ndichingoisa post iyoyo first comment yakaattracta so rangu yakabva yati nanhasi mukomana uyu haana kuwanikwa achawanikwa here. Ndobva umwe abvunza kuti chii chakaitika. Ndobva panyorwa kunzi right anyora kuti it was on a Saturday muna June 2015 pavakaenda nemabhururu ake ku4 ways for beers. They left 4 ways around 1 a.m. and stopped at Midrand stopover for recess. His friends waited for him ari mutoilet for more than 20 minutes. And pavakaona kuti time yareba Joshua asati adzoka, they followed and opened all the male toilets and havana kumuona. They waited for more than an hour until 3 a.m. They left kubva ipapo haana kuzombofira akawanikwa. So hama dzacho dzakandibata hama dzemukomana uyu dzaJoshua ushu vachiti vari kutsvaga Joshua
handitika so pane munhu anenge akaziva nyaya iyi anove ndiye akanyora izvi kuti mukomana uyu vakaenda neshamwari dzacho ku4 ways kunomwa ndoro vachibva ku4 ways ndobva vamira pashop handika for recess ndobva aenda mutoilet ndobva agara more than 30 minutes mafriends akatevera kunomudedza kuti naiwe uchiri kuita mutoilet vakawana mumatoilet musina munhu handi vakambomira dzimwe awa vachiti kumirira munhu haana kuwanikwa munhu haana kuuya kubva ipapo kusvikira nanhasi mukomana uyu akangoenda haazikamwi kuti aripi akafamba sei zvakafamba sei saka paposti iyoyo mukaenda pane vanhu vakawanda vakanyora umwe achitoti nanhasi takangokumirira bwanzvadzi yangu kuti udzoke kumba handisi kuziva so ndakabva ndaona kuti zviri necessary kuti tiite this life nhasi kune vanhu vakawanda vasina closure vasingazivi kuti hama dzavo dzakaenda kupi vanhu havasi kuziva hanzi pagaraji oright hanzi kushell oright shell garage kumidrand vamwe vakashayikirwa nanhanzvadzi dzavo vanasisi vavo vana mai vavo vakangoenda ende zvimwe zvacho zvinenge zviri mysterious but zvinongoti zvaikutaugwa zvobva zvangonyaragwa hanimaona maybe by talking about these things panogona kumwe paine munhu anenge achitoziva nyaya idzi remember pamwe pakarasikira vanhu ava kwakusina social media kana kuti yanga iriko it was not as powerful as it is today hanimaona so by talking about this panogona kuti nyaya iyi ndinoziva matista ndiani pane nyaya ndakanzwa yakati hama dzobva dzawana closure kune vanhu vakawanda vari kunze kwarutsvaga closure nenyaya dzevanhu vakadisappear handimaona but havasika muti vakaidepi vamwe ndo vakangodisappear avangopinzwa mubhazi achiti ndiri kuenda kuSouth Africa haana kusvika kwaienda haana kudzokera kumba haazikamwi kuti akaenda sei gone without a trace vanhu vakazama kutsvaga kuti munhu ari kupi munhu akashayikwa zvachose poita vamwe vekuti ndine one mind diaries vane mwana wavo vanoti vakandudza nyaya yekuti mwana wavo akaenda kunonzi chiuko timasana ndimogara kuharare thank you ne20 stars kunosvimbiwa kuharare kulake uku chivero leki chivero neshamwari dzake vachienda kunoswima vaenda kuleki chivero vachienda kunoswima neshamwari dzake handichi kunonzi angagara chimwe neshambo dzakachingonyura vakazongodedzwa mai vachinzi mwana anyura bhodhi yemwana iri apa thank you for the stars vachinzi bhodhi yemwana iri apa handi asi kuti paka mwana anzi akanyura sei havana kuwana tsarukana nhasi havana closure mai ava chii chakaitika vanoti vazama kubvunza shamwari hakuna chinobuda chinobatika mwana vakachengeta vakaviga mwana wavo but closure samai kuti mwana wangu akashayika sei chii chakaitika semubereki anenge achida closure havana kuiwana kusvikira nanhasi so live it's very emotional antika ende ilive inorwadza so ini ndoda kungoti tinoda kuburitsa avo vakashayikirwa nehama dzavo kwete kushayika ezini kufa kudisappear hama dzakadisappear dzakaenda hamuzivi kwavari kuti vakaenda sei please call in and tell us your circumstances pada kune munhu anoziva zvakaitika pada kune munhu anoziva kuti nyaya iyi ndakamboinzwa then you find closure pamwe akabva achikwinzwa mubhazi kunzi kwakati mai vanenge vakamirira mwana hakuna munhu anenge ane hopu samai vemunhu vanenge vachikuti achauya one day ndichaona gedhe richivhurwa dhoo richinokwa munhu achipinda tete masanda takaita kesi yakadaro pano bankurongo akashakwa muna December sisimeni nanhasi right ndo vatiri kuda wini kuti mufone nhamba dzapinwa apo kuti mufone imimi then let's hear what happened then totangira ipapo takaita futi surazuro nyaya kesi yemukomana wokuCape Town akafonegwa panochinzi akashayikwa akatogwa nevanhu vaisviti maCID akatogwa pakanodhimandwa kuCape Town takaiita pana pakusurazuro pakanodhimandwa ransom kambani ikabhadhara asi munhu ndandasana kudzoka right saka tadaro tikatuma one of the diaries kuti afone kune kukambani tibvunze akabhadhara manager akabhadhara wacho kuti akabhadhara kunani ransom akafona munhu akatipa recording tikaiplaya pano vakati aiwa bvunzai cousin yake inonzi ningiri vatapiwa namba yecousin ndobva tapiwa namba yecousin ndobva tabata cousin yayo andika cousin ndobva atsika nyaya kuita kunge pane chaanoziva panyaya iyi but haana kuda kubuda pachena andika ndobva uya mudiaries aramba akapresa kuti iwe munhu akazowanikwa here munhu ari kupi ndobva ati mirai ndinde pandikikire ndobva paita ichatiri kupedzisira iri anditi rakati whether achibvunza does it mean kuti he is okay and doesn't want us to be worried anditi ndobva cousin apindura kuti for now we hang 10 I will have the full details on Tuesday anditika ndobva when abvunza kuti okay so is he safe if he is safe then that's fine people were worried and South Africa is not a safe country so if he is good then perfect ndobva cousin anyora kuti all good for now but
Nasi ndafonerwa andichika maybe let's start from there. Ndafonerwa nevanhu vekukambani kwacho futi ikoko vachiti munhu ari kushaikwa. So we don't know now what is really going on nenyaya yemukomana ushu. Animaona. So let me try to call them. Vambonifonera vakatowanda, paine maXhosa, paine vakawanda. Saka let us hear from them kuti I hope vanodaira. Zvakaoma. Because vekubasa vari worried cousin ikuita sokuti munhu uyu pane chainoziva but haisi kubuda pachena. Animaona. So hatisi kuziva because kubasa varongoti akatorwa nepolisi but vanhu ava mapindiro vakaita vari kuzasi mapurisa. Vachadai fona haichapindi manje, fona haichapindi. So nyasa kudziziva. Aiwa, ava ndo vanga vachindifonera vakawanda. Nhasi. Alright. Vatonifonera vakawanda vachiti ndichisimeli tibatsirei. Cousin knows something, yes. Cousin knows something because angoti ndichawana answer neTuesday. So atizoti kona akakidnapiwa, akabatwa ransom kana kuti handisi kuziva. Aiwa cousin yacho cousin yake cheche because cousin yake takatoipiwa kubasa. Namba cousin takatoipiwa kubasa. Cousin yake cheche but takaipiwa kubasa. Neichadairi. Right. Saka gaitipinde kutidzo kuti chichakaitika chakaita vamwe mai vakambofona pano vane murume wavo wetrack drive muchikuiziva guys mai vakauya pana pane nyaya yemurume wavo kuti murume wavo aidriva matrack murume akangoshayikwa nanhasi dzaa 15 years. Track rakangowanikwa munhu haana kuwanikwa track rakangowanikwa kwese kwavanofamba nongonzi munhu mupenyu vazama kwese munhu vatobva kutaura naye vakatobva kutaura naye pafoni zvakanaka and everything murume akashayikwa till today. So we don't know that toda kuti tizive saka kana muripo vari mucomment section umu vari kuti tine patisiri kunzwisisa pakusha kwehama yedu ndo kana namba yakapinwa fonai guys tinzwe the details of the story kuti muri kuti chii zvakafamba sei titry kuonesana nekutsvaga vanhu ava. Pana mai vakadaro vakati 15 years murume nanhasi kuti nakuenda kunogara nemwe mukadzi ero ani murume truck driver 15 years tembasana pakushaka kana track pana Tracy kana zvichinzanzane amupenyu manje kwavanofamba because kana ari mupenyu apa 15 years apa imboshaya kanawo kana kacontact kekuti anokwanisa kunongotiwo zvakati kana kana anything havana and everything was okay kumba zvese zvanga zviri bho kumba zvese bho hembe dzake dziriko kana kuti dzigoviwe vari kuramba kuti dzigoviwe kuti mutogogova munhu zvemunhu mupenyu kana rume yekuti amboonekwa pakati kana kuti chii hapana. Zvakaoma. Right. Saka guys kana varipo fonaitinzwe vakashayikirwa nehama dzavo zvokuti dzakangodisapia dzakaenda with no trace hazvizikamwi kuti hama dzakaindepi izvozvi right now pane ari kutsvagwa wandatumigwa right now pane ari kutsvagwa ushu murume uyu anonzi truck driver handitika ushu pane reward iripo ye100,000 rands kana kuti 5,000 US dollars uyu murume ushu ari kutsvagwa izvozvi. Murume uyu anonzi anga ari truck driver ndokubva anga achita madhiri akewo ndokubva atakura mbanje negonyeti rekubasa dzanga dzakawanda asvika kuSouth African border uko ndokubva mbanje truck rasikaniwa mbanje dzokudi ndokubatwa truck ndokusizwa munhu ndobva disapia. Saka kambani iri kutsvaga ndoyaisa rewadiyo kambani iri kutsvaga munhu uyu pamwe unogona kuzviwanira mari yako kana uri kuziva munhu uyu handitika pane reward iripo uyu munhu uyu ari kutsvagwa right now nepolisi zvose nekambani pane nhingikiri iripo anogara kuWaterfalls munhu uyu anonzi Tafadzwa Kagande kana uine information yekuti ari kupi pane 100,000 rands iripo kana kuti 5,000 US dollars iripo mamuona ka muzimba anonzi Tafadzwa Kagande muzimba. Saka kambani ndo iri kutsvaga munhu uyu kana uchiziva munhu uyu kana kuti wambomuona zivisa vari mapurisa ari padhuze newe
panotori nereward iripo andika zvisinei tichazoposa edu zvakare right chifanai tinzwe guys fanai tinzwe meaning kuti akatiza meaning akatoona kuti track pakaipa akabharova pasi unoenda mbanje dzakazara track unofira ujere unopiwa life in prison unopiwa life mbanje unoenda ujere dzisingaperi right anzi vamwe ndotiratsinga but kana munhu ari mupenyu ariko ka akapenga anoonekwa handiti kuti tamuona pakati asi akutaika njere ko vanonzi vatorova pasi makore vasingazikamwi pavanenge vari asina kubvira akaonekwa kana rukuwa rukutarirwa pakati anenge akaindepi no communication nothing kana anogoti ndamuonawo hangu guwa pakati monotarisa mozora kuti haasiriye anenge akaindepi munhu iyeye guys monza kuti vanhu anongodisappear just like that here guys sefani kungoti munhu atodisappear atorova pasi atoenda munhu achatowanikwi pamwe akatopinzwe imwe nyika meno vakadzi it's very possible vanoenda kune dzimwe nyika vanoitwa vanotengeswa sex slavery and what not vakadzi vanotengesa ko varume vanotengeseka here zvokudaro plus kwavari kuenda kwacho vanogona kunge vane kwavari kuenda vachinzi munhu mupenyu pamwe asisiri mupenyu bhosi pa15 years ongotadza angonzwa kuti tamuona kwakati kana ndasangana naye oshaya kana wana anomuziva 50 ndozvandataura kuti 15 years dzakaudza kuti temasanda pane panhu kuti paite ukagwa kunzi tamuona pakati pane munhu achafananidza pakati pasina kana gwa pasina kana chii anzi anenge akafa chete kana akafa anenge akafa akadini akaindepi akangoraswa kutonorasirwako kana handi muri kutaura kuti Cape Town ko kana akakandwa kana Joyce GT fonai titaure nyaya idzi pamwe pane daro pane anenge achitoziva information vamwe vanenge variko vari vapenyu vamwe vakafawo hama yedu mwana akashayikwa for 6 years akazowanikwa kukuku tifonereza isika ndozvatiri kuda akawanikwa papi sei ndozvatiri kuda kuti vamwe vaitewo hama dzimwe dzinenge dziriko vanowanikwa but kana mukanyarara manje tiri kutsvaka munhu tinoziva sei kuti munhu akashayikwa sei toda kuziva kuti munhu akashayikwa sei munhu akadisappear sei fonai tinzwe guys fonai tinzwe pane kuda hwana anofona vanhu vatanga kufona vese hwana vangofona vese vatanga kufona alright uya ari kufona wena ndasina kuzviona vari kutofona wena ndasina kuzviona sorry fona kuti pasalenda haitarizizve vakatowanda vafona haitarizi ndakutofona bheki sorry dear how are you hi zviri sei Sara chii chakaitika chipei nyaya tizo ndiani akashayikwa Usimendi takashakirwa nehanzvadzi yedu muna 1999 yeah anonzi Children's Science and ndiye anga ari firstborn mumba medu mama wedu akasvika pakufa tofunga kuti problem kwakaita neBP zvakakonzereswa nekushaya mwana ikoko akashayikwa sei guys vanhu ari kufona ndichakufonirai back ingobhazai makawanda muri kufona ndokufonirai back guys ndinokufonirai back hanzvadzi yangu aigara kwaodzi kwamutare aigara namainini mukadzi wekunini mainini mukadzi wabamnini munina wababa dzokorodza mira dzokorodza wati chii hanzvadzi yangu aigara namainini mukadzi wabamnini munina wababa alright bamnini wedu vangu washaika madhisi vachidzoka vachiita zvavo zvematripi avo saka maine kutaura kuvamerika vanoti kidho akabva pamba akatobereka sechi yake achitenda akuenda kumba vakafonera mama wakati mwana ati akuya kumba yake anga ari na 1978 okay chitupa chake nanhasi chingori kukumba then zvakangoitika kunge fani so kuti chidha asvika here zvinadzana kusvika vakaita gore inini ndanarurwa kwamutare ndichigara kukanga madhisi asho mama wachibva wauya kumba zvikati mwanangu ngatimbofambe kumajeri pakatanga kubuda kanhupe kekunzi kidha akasungwa muri kunzwa here guys muri kuzvinzwa here guys uko muri kuti volume muri kunzwa here aiwa zviri kunzwika alright hande taurai mbva maenda majere
jera takasiya mamutare simeli atinge takaripeta mamutare twice because vamwe wangu wakuti pamwe akachinja zipo kusvikira vagavhijimeri akunzwira mamhatsisi vachiti vakomana ngavabuda mino rumu yavaipinda nayo kwete kuti tichivaona vaipinda tichivaona but vari mufenzi chinzi ndihere kusvika vese vapera majeri sekuoswa mutare kwese takatenderera kwese tikashaya tapedza tichibva taenda kuharare hapana jeri ratakasiya takatenderera simeli kubvunza mainini wakati mwana akati ndakuenda kuba from there simeli kana kuti tizive ende ndiye mukomana mukuru mbamiri kuchangosara tiri 3 girls chete kuti tizive kuti ari kupi kana kumboti tamuona kana paatsika kana kumbonzwa kana kumbotarisa pafacebook hatina kuzomuona since 1999 izvozvo my first born is like 23 years saka muri kuti pafacebook hapana hatori nasisimeli munhu akabva kumba kwamaini nesecho achinda kudzokera kumba hana kusvika maini anga ane mari angasina mari kana chimwana aitochengetwa madhezi acho isi like abva kutonyora form 4 unge nebhora abva kunyora form 4 at his age ndikutaura but ndeva78 but age yake anga ari mwana wekuti taiti akapedza form 4 anga ane bhora apedza ende akapasa zvokuti even maticha nanhasi ndinoona pafacebook achiti ataka kuti musaidzi anoti hanzvadzi yako iri kupi just nini kuti wari kufunga kuti ariko somewhere zvakutoita zvikuru because mwana wayo aitozikanwa pazvikuru sape nekubhora right saka imimi mbodiudzai ukama hwenyu namainini hwakamira sei after zvaitika izvi baba weblood chaiyo kuti kazi vakazosvikomba kushayikawo nekurwarawo kwavo zvavo but after nyaya yaitika mashayawa munhu vachitita suta munhu auya imi munhu musina kumuona ukama hwavo namai wangu wakazomumira sei ukama wanga ungori right kusvika mama wangu wafa mama wangu aitomukwira vachisvika paodzi wotosvika wotobvunza pane zvamambonzwawo here maini noti handina maini notonetseka kuti akutotambura kuti kidhi akamboenda kupi akabva pana achienda kupi like pekutanga papaine mamanzi taingoti amukomana paneko ari kukiyakiya achadzoka from that time sisimeli kutaura chokwadi hatizivi kuti hanzvadzi iri kupi pandavana posi yenyu I think ndakatogomenda zvakandikanganisa yes I saw it patori padongo mama wedu akafa apa mwana mukomana hazikamwe ndiye angadei ari pamusha hatitozivi sisimeni nanhasi zvinondikanganisa pandavana posti yenyu ndakachesha anonzi kidhi chii anonzi kidwell sides kana kuti edgebom sides I will send you kidwell ndisendere chitupa munisendere nepicture let's start this movement yekutsvaga vanhu anonzi kidwell pachifa pake pakanzi kidwell sides anonzi edgebom sides anozikanwa ichini mukatoisaka vanhuvekorusape vosi muchaona vachitokomenda kuti kidwell like maticha mazhinji pachikoro chinonzizungura kwarusambo nanhasi vanondibvunza kuti hanzvadzi yako iri kuita nezvei munozwa munhu akagona pachikoro vanogada kuziva yes but kungotaura kuti akuzwa kuti ari kupi saka kufamba takamboenda kune umwe profita kwamutaura zvakanzi ari kune imwe nyika but nyika iyoyo atone mhuri iri nyika yekunze kuri kumaprazi akasvikako sei tikabvunza takasvika sei zvanzi munhu akangoenda zvokuti angonekapfunga kekuti handisi kuti vanhu vazive kuti ndiri kupi just like that mwana wani mukomana first born tiba tagongoenda patakaendawo muno muSouth Africa kuKempton Park hatina kusvika tikabvunza kana kuti tiri kutaura nezvemhanzvadzi yedu akangosvika munhu wandinobhelievha iye ndiye munhu wandinobhelievha akangosvika kuti muri wamwe kuti bvudzi yedu munhu hakusisina ndo zvakataura akangosvika nasongo patangogara kwatakaita chibvangotanga kutaura kuti ndiri kuona pamba penyu pakamira sobva ataura zvakaitika zvinhu zviri pamba pedu zvese nemiti mawakirwo apakaitwa zvese wanzi tiri kuona misodzi ndingoti hanzvadzi yedu iri kupi hanzvadzi yedu iri kupi nhasi kana mai wenyu ariko kana hama dzenyu wafonere maudzi kuti munhu hakusisina ko kuti vachikupai closure yekuti ari pakati munomuwana papi nditaure zvimwe zvinhu pamhepo hazvizoiti alright but vakapa clue yekuti makabvumeni kuti munhu hakusisina imini kutaura
takatoita iruka zvokuti hatina kubvunza simeri takangotanga kuudzwa munhu anonetsa ndiri kuti unosvika uchiti auyo hanzvadzi yangu but iye munhu iyeye atori pafacebook munhu akatiudza I think handida hangu kutaura kuti tikumaketa atori pafacebook munhu yatone peji yake takatosvika tikangogarawo vangu tangotsanangura zvese zvakaitika kumba kedu mavakirwa pakaitwa zvese tikanzi tiri kuona paine munhu womuri kugara funga iro zvai muchichema masisters chibva tataura tikanzi munhu akusisina nhasi tichida kuti mucheme zvinhu zvapera muzive kuti munhu akusisina musarambe muchifunga kuti munhu achauya. So no need to kumutsvaga. We are so sorry, my sister. Vana vangu chaivo havazivi vanotozwa hanzvadzi dzavanoziva nedzi makazi nokwamaine vamwe mumba medu tangosara tiri 3 and the last born musikana ari kwandinaye kungosara tiri vasikana 3 but mumba medu mukomana first born first wombo yamai vangu hatizivi kuti ari kupi. But pakuronidzwa kwachira mukasataura izvi zvakawanda pakuronidzwa kwamakaitwa muna kuudzwa kunzi yanga iri foul play hatichei ndoziva kuti hamusi kuda kutaura zvinhu zvakawanda but pakutsanangurwa kwamakaita zvakanzi kusheka kwacho kwakaita kwasheka zvekwamwari here kana kuti zvinenge zvine maruoko rwevanhu mukati. Hazvisi zvamwari zvokuti mwana akashayikwa kuti zvakatotaurwa matauriro akatoita tisingakubvunza kana kuda sei. But iwo manje kutaura kwaakatoita munhu iye akataura kuti zvimwe zvinhu kuitika mufamily menyu is the cause itori mumusha menyu iyo iri kutonetsa imozvizivawo aiwa zvitori zviri kutoitika takatarisa. Good. Saka zviri nani kana muchiziva izvi zviri nani at least but zvakangooma vedu we zvakangooma taida kuona pane guva rake kana mabhonzvakaistoni zviya madhezi enyalizo ndakashushikana but ndakazotanga kuti mai ava shes better vane closure kuti mwana wangu akafa. Ima hamuna kuona mabhonzo or anything zvakaoma. Hatakana kutozwa takaigirwa kupi ari bhindi kana hembe dzanga tapenga kana chii hatisi kutomboziva. Sorry sorry hatizivi zvinaprofita ndanzwa nyenyu mukadzi uyu anga achiti 15 years zviri kunzi ariko hatizozivi futi hauzozivi zvinaprofita tintingabhilive hedu kuti 15 years munhu mupenyu futi Facebook iriko isimeni here in South Africa ainoti vanhu vandakadzanawo kuprimary munhu wese pafacebook unomuwana chero ukamutsvaga warino ukangomufunga kuti nhiki undomuwana unotomuwana. Sorry my sister, sorry hako my dear, at least vachamakanzwa all right. No, thank you my dear. Zvakaoma sikana zvakaoma right. Regai ndombotanda all right regai nditaine vari kusocial media sandafonera vabheki vangu vachifona apa. Hello kola gogo vakaya makadii sisimeli ndiri right hangu muri sei? aiwa ndinofara hangu sisimeli isusu tine similar problem. First born emumba medu isusu airwara that is 2008 muna October. Airwara zvekurwara zvezvekutadza kusumudza gumbo saka anga ari kwana mama muri yake anga iri kuBulawayo then ndobva tamutora kuti auye kuHarare because mudzimai aisenza saka takaona semhuri kuti tikavati udzokai kuno kuHarare muri inoda kudya inoda kuenda kuchikoro tikati uyu ngaachiuya ogara namai tichibatsirana kuno kumurapisa kuHarare saka ndokubva auya kwana mama. Saka mama vanoti vakamuka makuseni handobva ndatombikira porridge hanzi ndaitomubatsira kudya because maoko aidedera achitotadza kudya porridge handobva ndapedza pandakabuda panze pandaenda kuseri kuti ndinobika ndinosuka ndiro. Mama ndokubva vadzoka kubva vaona munhu mumba hamusisina saka na mama ndakati asi kuti atsvaga pekuti zendama kana kunorara kana panze asafamba sei. Mama ndokutenderera ndokushaya. Mama ndobva vapanika mama ndopa vakandifonera kubasa ndikati mama hana kwaanoenda nendepiye munhu asingagone kuita sei kufamba munhu asingagone kufamba anendepi. Saka tine sister yedu angafirwa nemwana wake a month before ari kubudiriro 1. Saka sister yangu ari kubudiriro 1 uya anoti iye ndakanzwa gedhi kuti bubum hanzi ndopa ndakaenda pagedhi ndaiwacha handobva ndaona ari kusvika handobva ndamutarisa ari kusvika kubudiriro. All right.
uku mama vamushaya but havasati vakatanga nekufonerawo inini then ininobudirira handisati ndatomukondaktawo anga asina foni ndokubva hanzi ndamuti hanzi kuti apinde munoziva relu repagedhi yaya yemasliding gate kuti asumudze gumbo kusumudza gumbo kuti ajambe relu yesliding gate aitadza handobva ndatomususukidza handobva ndaenda pavharanda ndobva ndamugadzika bva ndamuwaridzira handobva ndakabvunza kuti ko mauya nani svika ndauya ndeni handikati chirudzii zvikanzi chaizvo ndafunga kuti ndakasiya belt rangu panhamo yemwana belt rebhandi handikati saka mama vatokusiyai muchiuya zvikanzi ndangouya hanzi but ari kutadza kutondidayira ndikuita zvekutoda kutereresa kuti ari kunatsoti hanzi saka ndakabva ndangoenda mukicheni ndobva ndabika tii handobva ndamupa kapi yake tii nechingwa handobva ndati chiitese chinwai morara pana pavharanda apa inini ndipedze sekuyanika tozotaura mazorora hanzi zvikanziora handibva ndatovhara gedhi rangu uyo apedza kuyanika ndopaakaenda kuvharanda handatendawo nekapi yangu yetii nechingwa kuti ndinonwa achitaura nemunhu bva asvika akaona munhu apasisina imi nyaya mukola muda kuti vhundusira mugogo wakayaka nyaya muri kutaura ndei kuafrican movie ndinopika sisimeli kana hama dzangu nofunga dziri kutonzwa kavanogona kutokomenta vana vake vapenyu vakadzamara kuroorwa vakadzamara kuroora vana vatokura mudzimai akatozosara achikudza vana achichengeta vana saka takatsvaga manje uyu akamuti bhandi ramati muri kuda iri zvikanzi zvikanzi oraiti mimi chirarai saka ndichaita sei ndomirira murume wangu paanozouya manheru tozokupai bhandi tonokudhiropai kumba kukambuzuma muri kunzwa saka ndiri kudzoka ndakaona munhu pasisina andopa ndakatangawo kuchitsvaga hanzi ende inini ndakati ari padhuze dhuze because munhu haasi kugona kana kufamba asi chakandishungurudza ndechekuti asi ari kumbofamba sei because haasi kugona kufamba saka uyu handipa ndakatanga kutenderera kusvikawo amasikati paakazofonera ana mama kuti nhai mama abdelaija vasvika ikoko here zvikanzi havana ndiri kuvatsvaga maintanaka mavaona kupi zvikanzi vauya kumba ndizvozvo mama vakati chirudzi kubudiriro mari yekombi yachaiwana mama ndobva vapinda muspeya ndobva vaona makadhi ake ekubhenki mabhuku ake ekubhenki arimo mama ndobva vatarisa mari yavo yakakwana mama ndobva vati saka todii ndopatakatanga vanhu kuchifonerana so sisimeli takafamba kubvira 2008 kusvika nhasi mamochari ndiyo time iye yekuti kwangu sina mafriji taipinda takamonera mazambia vanhu vari pasi yes vanhu vari pasi muchitsika tikaenda kuningirikini kucentral police station vanezi ningirikini zibhuku photo album riya vakatora vanhu vasiri identified vakavatora vakafa vanotora picture takarirana rese takaendako 3 times tichifunga kuti pamwe unogona kunge pamwe wasina kuona tichienda takawanda kumamochari takaenda kumajeri takaenda muminda taienda tichitenderera hatina kwatisina kuenda kusvika izvezvi ndichitaura nemi sisimeli so program iyi pandaiona so moyo wangu wandirwadza but I will try to send her photo as well ndiri kukumbirawo kuti muzondisirawo aisenza kucold storage akambosenzera yemuharare but time yakazodisapia anga cold storage yekubulawayo muri marudzivi isusu tinobva kumalawi but baba wedu was born and bred muno munozati nemakaenda bvunza gogo vakaya handizivi hangu kana pane vamwe vechikuru vanozviziva mundibatsirewo ndaimbonzwa stori dzekuti imimi makazvarirwa kuzimbabwe but vana baba venyu anogona kuve vakazvarwa kumalawi baba vangu vakatozvarirwa muno muzimbabwe vakarerwa muno hamuna vanasekuru variko kumalawi kana kuti vaitombofambidzana navo baba vangu havatoziva vakarerwa musha kwamai vavo vanotonosembesa senemi yamai vavo because pane ndaimbonzwa I don't know if it's true or not kuchinzi kunozvarwa vana kazhinji kumalawi uko vari vadiki handitika pane zvinogadzirwa zvinoitika zvokuti
vana ava akafira kana ari kuZimbabwe anotodisapia odzokera kumusha kwavo kuMalawi. Ameno kuchitombonzi achazivi kwaitombonzi anzi kukomboni yekuMalawi here yekuZimbabwe uko kune mumwe muMalawi aikuti aitofuma makusend back isipo akadzokera kuMalawi. Ndakambozvinzwa hangu, I don't know kuti chokwadi kana kuti chii. Isusu manje hatitoziva zvekuti tingati tinogona kuti tinombotresa kuMalawi kana kuti chii. Hapana, even baba vedu chaivo vachiri vapenyu havatoziva, vari kutodzungaira. Sure. Alright, vana vake vatokura. Vana vatokura. Last born yake itori nevana 3. Akasiya vana 4. Anodedzwa nevedzinza, but amude vedzinza chinomutora sei? Kana adedzwa nevedzinza vanomutora sei vedzinza vacho? That's my question. Toti kana adedzwa nevedzinza mukufamba kwese kwakaitwa sei zvisingabudi? Imi muri kudzichii kwamakafamba? Hapana, vamwe mapostori ambotanga achiti mupenyu, kumwe unosvika zvichinzi akatsakatika acharatidza mwana wake, pana acharota, hapana chakabuda, hakuna nothing. Alright, mundisenderei kuWhatsApp kwangu mapictures amunawo iwayo. Kana mine ekupedzisira iwayo ndisenderei mobva mandinyorera nemadetails acho nepaishanda kuti akaenda zita rake akasheka gore rakati toda kuita kuda kungoposta vanhu vakusheka kuti mbona kuti hatinawo here by any chance anybody who knows something. Please mungatibatsire. Alright, no, it's okay. Maita basa, hey. Thank you. Ya pakaipa. Kaidzi muri kudzinzwa kanyaya idzi. Muri kudzinzwa tinenge tisingatozivi nyaya dzakadai dziri kuitika idzi muZimbabwe, right? Ndegatimbonzwa. Hello. Hi dear, zviri sei? Direct, wo ina chiti tine mwana wehama yedu akashaikwa 6 years. Mwana uyu zvaakaita panga pauya gogo amwene. Alright. Saka anzi amwene ndiri kuita sei? Ndiri kuenda kumusha, so munongoziva vana vadiki nawe kunzi tiri kuenda. Saka anzi aigara vakati kune muzukuru kana ndakuenda ndichaenda newe. Alright. Saka baba vacho vakabuda namai vacho vachinotenga grocery here. Saka mwana anzi aitotamba akabva akuita pfungo bva adzoka mumba bva aona kuti vanhu vaenda, akaninga akabva afunga kuti gogo vaenda, ndokubva atobuda pamba. Saka vana mukuziva zvemalokesheni kuti vana vanotambira kurodhi, vana vanoita sei. Saka vanhu vakakuti mwana anodzoka, kudai kudzoka kuti mwana aenda kupi, hakuna akaona mwana. Saka vamwe mai vemuraini ndo vakazoti mwana uyu ndambomuona kunokwirwa kumabhazi kukadomo uko, mwana uyu ndipo ndambomuona. Saka vanhu vakatsvaga kutresa kuti mwana vakamushaya, ndokuti vakaenda kumaprofita. Munongoziva kana washaya mwana kuti mubhoedza kufamba kuti vachitsvaga mwana kuvhura. Baba vacho vanga vari mupurisa pakadoma kudoedza kutsvaga kuti mwana haana kuwanika. Kana amwene vakatosvika pakushayika vachitambura kuti mwana akaenda kupi. Mwana uyu saka mai vacho vakatoika pakuti pfungwa dzavo dzanga dzakutotaika. Unozoti haisi nyore kuti unoshaya mwana ku6 years. Aichedza. So vadaro vakazokuramba vachishinga kuenda kumaprofita. Unongoziva maprofita aingoti mwana mupenyu, mwana ariko. After 6 years, ndobva kune maprofita akamboita mbiri mukadoma here kana kuti ndopakazonzi endai kugokwe, sedze kugokwe ndokune mwana wenyu, chitokwirai bhazi izvezvi. Hanzi vakabva vakwira ndokuenda kugokwe kuya. Izvo vanga vakawana mwana uyu, matsananguro avanoita vanoti mwana uyu vakazongomuwana here pabhasitopu huri usiku, ndokutora mwana. Vamene kuti vaibva kupi, ndokubva vatora mwana kudaro vakanoripota kupolisi, but havene kutiwo polisi dzemuZimbabwe nekudhakwa kwadzakaita. Pavaona kuti mwana uyu kwaripotwa, havana kuda kutiwo vanobvunza kukadoma here kutiwo kune maripoti kesi kuti kune mwana ari missing here, havene kuti ipapo zvakafamba sei. Saka vanhu vaya vachitsanangura vakatora mwana
kwakutanga kutomuendesa kuchikoro kwakutongogara naye seke mwana wavo vachipota vachinobvunza kupolisi vachiti kana kuna masanyatukwa hamuna kunzwa here polisi inenge yatosimbe nazvo here havangoda simbe nazvo saka pavakadzire maprofita paya ende munotsvaga saidi regokwe ndiko kune mwana wenyu vakanoita ndofunga about gore rese futi vachitsvaga vachidzoka kune muprofita achiti dzokerai ikoko ndokwamuchawana mwana wenyu kuzosvikawo munongodza kana zvinhu zvazodawo kubuda vabereki vemwana uya vanga vachigara nemwana kwakuti ngavaende kutaundi vari pabustop ndokubva vachiwanikwa mwana uya yavainaye mwana uya paakaenda haana kunogona kutaura zita rake semwana ndofunga aive confused kana kuti kudii vakabva vatomupawo zita ravo ravakanomupa ikoko saka mamusanzi vari pabustop vachida kutokwira kutova uye kukadomo sevanhu ava vanga vachiramba vasina kuita give up yekutsvaga mwana ndokuwana mwana akatomira namai vanga navo vaya mai vake vanyuwani vaya mai vake vanyuwani hanzi mwana anga akatotsvinda mwana ari kutoenda kuchikoro zvinotoratidza kuti mwana uyu anga akagara zvakanaka pasina dambudziko ndo mawanira vakaita mwana after 6 years vakabva vamudeedza nezita rakare riya akatoti haachazivi hachadairi vakamudedza nezita rekare riya vakuti saka vava vakazobvunza kuti uyu mwana uyu tikumutsvaga vaya vakatanga ndobva vagara pasi ndokuchitanga kutaura history kuti mwana uyu ndamufananidzira mwana wangu didididi saka zvakabva zvanomecha namai ava vachitsanangura kuti mwana uyu ndakamuwanawo gore rakati saka mwana haana kuti ngatoziva mai vake anga asati vazivi mwana oziva kana kuti ava ndova mai vake kana kuti kudii anga asingatozivi but uchitomuona mwana akaratidza kuti mwana anga akatogara zvakanaka kozi kuchikoro anga akutoenda zvese ikoko but zita anga atochinja achitoshandisa senemiepo pamba ipapo but vakangomirira kuti pamwe mapurisa one day vakagona vanhu vavo aihopo vakavabhadhara zvino vakavaripa nemombe chaidzo dzinototsika handizozivi papa kuti vakazodii takazongonzwawo angova mufaro wega wega kuti mwana uyo yakashekwa 6 years asi akashekwa nemakore mangani mwana uyu pamakore handichanyatsi kuzoti angatanga kuziva mai vake guys zvoti mwana atanga kuziva mai vake angari 4-5 years ikoko saka but mwana anga kuziva zita but ndofunga akava confused sezvekuti mwana arasika ava kunzvimbo nyowani haana chaari kuziva haana kana kuti kudii saka iye vamai ava ndo vakazotsanangura vachiti mwana uyu pandakamutora pandakaona angori pabustop usiku aitaura achiti tiri kuenda kuna gogo tiri kuenda kumusha saka zvakabva zvanomecha neava vakutaura kuti mwana inde mwana aitaura kuti ndanga ndichienda nagogo gogo vanditisa hey anyway thank you very much wena thank you Linda nekutsanangura nyaya izvizere kudzidza vanhu vari kudzidzawo thank you very much zvinhu zvezviri zvatinorarama nazvo mukati meupenyu hwedu gai zvatinowana izvi regai tinzwe vamwe inga pakaipa pakaipa yo 6 years guys yo hello Sismi. Yes, zviri sei? Sere. Taskera maskera sei? Okay. Ndaonawo chirongwa chenyu chevanhu vakachakatika zvisina stress ndine hanzvadzi yangu akangotsakatika uko South Africa uko hanzvadzi yangu angari waenda kure nemouthpiece wanga uchimbonzwika zvakanaka ya ndakunzwa ndakunzwa ina ndinyatsosiva vangu muSouth Africa story handina kubvira ndakagara muSouth Africa but nekungonzwawo history onongochingozva kuti hanzvadzi yangu inoshanda payakadai so hanzvadzi yangu inonzi Jafara Driti aishanda kumatraki aishanda kambani yainzi Ecotanks muPretoria ndo maaishandira kambani yainzi Ecotanks saka aidriva truck rainge rakatakura majojo tanks iwayayo saka aienda kunodhiliva majojo tank iwayo kuMafeking ndokwaanga
ari kuenda. Saka on the way yanzi munana Rustenburg. Aminoti ndiyo chaipo. Ndizvozvo. Yanzi kunana Rustenburg uko. Saka murungu traki rake ranga rine treka. Akazoona kuti traki rake harisi kudi hatisi kufamba. Klasi raita rangomira. Klasi raita senge ratarisa wrong direction. Okay. Adi vatevera traki kuona kuti chindo pavakazowana kuti tafara hapo. Driver apachidini, driver apasisina. But pasi ipapo panodza kuti pane action dzakaitika. Alright. Traki hapana chakabiwa, traki ranga ritori right, matengi akangokwana zvese patraki zvanga zviri right, but akangoshaikwa chete munhu. Ndezvarini? Ndezva 2016 August. I think musi wa 16 August if I'm not mistaken, because ndarapedzera kuti aya musi wa 14 August 2016. Saka after azvashaikwa pamakazombotirai kutsvaga kana kumbonzwa kana runyere kupe kana ruma kana chikana kuti mwari pakati? Vakatsvaga variko kuSouth Africa ukoko, taingotumirawo dzimari kuti fambai kuSouth Africa ukoko, vakatsvaga vakadii maprofita, tikafambawo, vamwe vanoti mupenyu, vamwe vanoti akafa. Saka hazvina anoita sei, hazvina anonyatsokuziva kuti chii chakanyatsokuitika. Mapurisa avo vakangouya vakangoza mapurisa zvinhu zvemaforina vanyatso kuti kuzvibatikira stereki. Saka kana kuri kuti kana kuri kuti akakidnepiwa akatorwa pasina mari yamakambodhimandwa kana kukamba kana kuti kupi, traki ratarisa another direction, vanhu ava vakadhiraivha traki vakamutora vakatarisa traki kune rimwe direction, imi muchiti hapana chakatorwa matraki? Ranga risitombori far from road yanga ari kufamba, rakarangoti tsveya mbijana ratomiswa. Akakura zvakadii? Information yatakazoita kakunzwa ndekuti pana bamukuru vangu murume wecousin sister ariko kuSouth Africa, taibatsirana pakutsvaga ipapapa. Saka vanoti vane shamwari yavo yakasungwa yakanga iri kujere kokoko, inoti jere ripi muSouth Africa umomo. Saka pakaita umwe mukomana anonzi Tavani. Saka Tavani akatanga kutaura kuti anti mabhanditi anotanga kutaura nyaya dzavo dzavanenge vakasungirwa mujere. Saka uyu vakazotasa kuti akataura nyaya iyoyo achiti hanzi pane munhu watakabata muna inonzi chii road iyoyo kubva kuPretoria uchienda kuMafeking. N4. Yes, saka tati pane munhu watakambobata muna N4, munhu iyeye aidhiraivha traki ranga rine matanks. Saka akada kubhaiza, hanzi akati achibva patakamuataka akabva ajamba achibva mutraki achida kuwira munhu pasi kuti atoatakawo chii. Saka ndo paakadhurugwa nefuti. But kana vadhura kazhinji South Africa vakadhura nefuti havatori munhu, havana nguva yekuklina, vanotorova pasi. Saka apa pakaklinwa hapana kwanikwa ropa, hapana kwanikwa anything kana chii. Tikanomisa tikanomufutira pasi pebridge. Saka zvakada kunoita link up nyaya yacho, because patraki apa panonzi pakwanikwa pane turopa. Okay. Saka zvakada kunoita link up kuti pamwe vakamuuraya, pamwe zvakadii, kuti ndiye I don't know. Saka apa imini nyaya iyi maizwa nunhu kujere, chii chamakaitawo kuti pabridge pacho parikutaura pagone kunotariswa? Takazotumira imwe mari futi, brother yangu akambodzifambira nyaya idzodzo, but dzakanga dzorotora mari yakatowanda zvisingatomboiti. Mapurisa achingotiwo vakamboti dzokera, in fact vakambodzokera, but hapana, because yanga yatova zve-information takatozvinzwa last year but 1 nyaya yanga yatoitika 2016. Saka nekunaya kwemvura, kuti sei mvura yose inonaya ungachawana munhu. But anyway, kana tichenyimba paine ropa, because kazhinji kacho vanhu South Africa kuwana nguva yekucherera matsotsi chaiwo kuSouth Africa anongosiya apo orova pasi. The reason kuti
gocherera inenge iri yei kuti kana vakaataka munhu vaida vamuuraya. What was the reason yekumucherera pasi? Because South Africa vanongokusiya. viga takatongowana hedu closure Exactly. mwana mai vedu uyu akafa patamuviga totozorora manje zvimwe yedu haizorori because vinenge uchingoti ari mupenyu here kana kuti akafa ari kudyei ari pai zviri kumbofamba sei hausori Angane makore mangani? ndiwa 89 zvasiri mukuru naye 26 ndiwa 89 saka kusvika pana 26 handizviti anga ane makore manganapo anga ari mufana chaizvaivo anga chiri mwana mudiki anga chatongorora akatosiya mukadzi wake nemwana mucheche apa mukadzi agoni kana kuchema kuti murume akafa kana kuti mupenyu zvakaoma chero mwana munomusanangura kuti baba vakaendepi zvinhu zvacho is complicated haungatombonzwisisi kuti muzondipa picture yake mondipe picture yake tanditi nemadetails mundipe timbokanda tione kuti tinewana imwe new information here. Alright. Sorry dear. Guys, nyaya idzi 27 agari mwana mudiki 27 aumana ungari mwana mudiki ndiri raiti muri sei? ndaishongoda kungotaura hangu nenyaya idzodzi ini ndine hanzvadzi yangu yakaenda kusouth 2005 tichinetseka kuti munhu ari kupi akadzoka 2022 iri kudzoka kwaakaita akangokarika angosvika padho achibva joni ratove timu remadhiragi riri kutonedza zvaro kupa timu 20 kubva 20 mai vanenge vachitongori nestress kubva 20 kubva 20 sorry akaenda mati akaenda 20 chi akaenda 2005 akazodzoka 20 akadzoka 2022 takangomwa mari padho kwanga hasati awana mapepa ere mudzosere kwaakabva asina mapepa anotaura kuti handidzokeri joni ende kumba anenge achingokonzera maproblems achidii saka rimwe timu iri kusatoritsvaga kunenge kutori nanzva but paakaenda joni akanga ari munhu wemutoriro here anga achitori munhu bhoo zvake munhu kwaye chai iko zvino mai vanenge vachingori nestresi achikuita zvinhu zvisinganzwisisiki zvekuti unotopererwa. Ane makore mangani? Haistori munhu wa86 ane chikozvo 86 ma30 isu kuma38 komadibhomiso kwachidawa havabvumiwika vanhu ava handi kwachidawa ari kugomera pa27 ndozvakataura takambonzwa kudeni kuvanorambirei vanhu vakuru naimi nekuti kana munhu achingori mutoriro chero ari munhu mukuru ngangoinda munomanya kutakura madhiramu zvikuita vako saka ndaitoda kutotaura kuti rimwe timu rinenge richitoriko zvaro riri kutonakirwa ririko kujoni mukaritsvaga rikauya munotopinda bhisi naro isusu tatotambura naro timu asi uri right taisatobvawo kumaprofits kuti tichitofamba tichitobvunza kuti ko ari kupi but at least imi muona ika mune closure pamanga musingazivi tinodiwesi zvokuti tinotodemba kuti dei zvaitoita kumusungirira kuti adzokere but anotaura kuti hatichatodzokeri unoona tiri kuitika chikola imimi muri nani muri kudaro because munhu akauya akukunetsai paanga asipo maiva vasingatovati handi bati vakaenda maprofita muchitotsvaga kuti munhu aripi saka imagine munhu anenge asati aziva kuti hama yangu iri kupi anenge achida closure kuziva kuti munhu ari kupi ngauya anetsiwe ozoona plani ambonetsiwa nemunhu zvakaoma simeni zvakaoma zvakaoma asi uri right unoti pane wandakambonzwa achinzi kuchinzi akaenda 1992 akadisapia 1992 akaenda kuSouth Africa ari chikomana chidiki anditika
achikomana akazoonekwa 2010 akatoonekwa pashow show yaaniko akaita zvokufananidzikwa kuti ndiye vanhu vakatora mapikicha kutozoonekwa kuti ndiye show yaaniko hachazoni show yaani pamadj apa achitorla jive aripo ndobva ndati uyu hasiri munhu watakashayiwa uyu hasiri uyu ndokutora mapikicha ndokuindisa kwabereka kati ndiye avasikanga mwana wavoka achinja akasi ndiye hanzi ndokudzokera kuya kwakanetwa show kuya kwapunza kunotsvaga ikoko kunovherify iko kutsvaga kuti munhu uyu ndobva awanikwa patavheni vaimuziva vakatomuziva unogara pakati ndobva vainda pavakatoona wena indogara nemukadzi ukoko ariko kwakumuzvuzvudza kwakudzokera naye kuzimbabwe uko handimaona akatiza zvokuti pakadzokera kandisiyei ndadove nemhuri ndo zvatove life yangu saka vamwe vanenge vasikadi kuwanikwa asi isusu wedu anoti nditori nemukadzi akasiya mukadzi mukarati kusauthi nemwana iko titi pakati communicato nemwana auye kuzotora munhu wave zvinhu zvacho here zvinoita kunge drama uchisintoso but kana zviri maoneka unotoperekwa madhezi wayanga ari madhezi ejoni vanhu pavainza vari kurovera joni vakurovera joni makore atiri kutaura saka timu zhinji ririko but rakapedzwa nemadrugs ndochimwe chinhu but munhu unotosasai masecumstances ari kutaurwa panapa munhu aenda kubasa ari mutraki dragi harina parinokwanapa handimaona ari mutraki ari kuenda kubasa ari kutodhiraivha kuenda kubasa ongoshayikwa handiti umwe ungobva payadhi achirwara zvokurwara zvokutatadza akasunza gumbo ongodza disappear just like that zvinenge zvisiri clean zvinenge zvisiri clean masocial achona haafanani hanzi ndamudza chana kuti achina kurestorend uya yona tavamudzivaka ndozvanangotingotaurawo zvanguwo kuti rimwe timu munoritsvaga rigoya rigotokuonesai kuti moto aiwa ndikuzvinza zvinongosiyana closure inenge ichitongodiwa closure inongodiwa kuti vanhu vazive kuti munhu uriko ibenzi uriko kusouth africa uko ari kungopenga ariko pane kungoti munhu akangobuda angodisappear zvino chero dai venyagona kutozofa nebp chaiko yekuziva kuti mwana wangu akaendepi but iko zvino anotovauraya manje neti because anotobura hombe every day ya zvakaoma every day anenge achitobura hombe ya pakaipa. Thank you very much kola rekatinzwe vamwe zvakaoma vedu umwe kuyo kwakadzoka at least mupenyu mai vacho vakaona havo mwana wavo asi kungoti onetsa ake nemutoriro asi mai at least vakagona kuona mwana wavo kuti mwana wangu mupenyu ariko right regai timbonzwana. Hello. Hi dear, what do you say? Hi, Sisime. Ndachida kutomboseka ndakola ndatombonyora mucomment section. Murume wangu mugore 1991 ane 14 years. Akabva kuZimbabwe akaenda kuBeitbridge. Zvezvekuti vanenge vari vana vechikomana vadiki vaya. Kudhara vanhu vanga vasinganyatsogona kugara zvakanaka. So akangobuda akaenda kuBeitbridge achitsvaga chekubata-bata. Ndobva shasha acrossa border. Ikaenda kuSouth Africa. Ine 14 years 1991 handiti. Saka South Africa akaenda kuLimpopo. Ndobva tinotsvaga family yake akagara naye akachinjwa zita zvese akapiwa. Shasha akatorora mukadzi wacho 1st of 1998 handiti akagara vanhu vakatongoti munhu akafa uyu. Akatozoonekwa nomumwe munhu ma2007 2008 ameno musha kumaitanda and then someone wekumusha ndoakazotonoudza sisi vake vanga vakushanda muPretoria zvikanzi imimi ndaona zvanzvenyu shopi yakati neyakati zvanzwa ndokutozowanikwa kwavakaita ikoko but 16 years dzese munhu anga ariko kuno kujoni. Saka pa16 years akasina kuchinja here zvokuti next door yakamuona mati pa16 years apa angasina kuchinja here zvokuti next door yakabva yamuona ikamuziva. Aitwa ari munhu wekumusha akamuona atamuziva aitoita zvokumufananidza kusvika akazoenda padhuze naye ndokutozoonekwa kwakaita and find kuti deangasiri first born yacho even chero mukadzi wakaroora first wife yake haana kana kutomboziva kuti uyu munhu muZimbabwe anga kutaura language yeko anga kutaura language yeko ane mapepa ekuSouth Africa munhu because vakabva kuZimbabwe akaenda kuLimpopo. Remember zvekudhara zhazha waingonzi munhu wese vaipiwa akatomutsvaga family akagara naye ikatoita ifamily yacho vaisina vana vakomana ende vazhinji vacho vanga vakati kura
saka aitova mwana mudiki last born wepamba ipapo akatopiwa zita nanhasi ndo raundoshandisa iroro murume wenyere iyoyo ndatozonyora murume yabika mapiriko saka mukadzi wake mukuru wacho uripi wakaiwa kumusha wekulimpopo saudi havakadhivhosa ndiye aitozondiudza akati unombozva kuti munhu wako yanga asambobvira andiudza ndokumushero so I think vamwe vanhu zvinoita saka awanikwa mira ikona saka next door yamuona yaudza tisacho sechobva vaida kulimpopo kunomutsvaga ndokumuwana angakushanda mupretoria mumashopu mumu ndokumuwana vazouya vamuona ndo mwana wamai vangu wandaitsvaka ndokumutora kuenda naye kumusha akafa ndopaakatozotanga kuzotofambidzanawo nevamwe achiponeranawo pakuzodzokera akatanga kudzokera kumusha 2010 kakuti nechitupa asina akatozota chitupa cha 2010 chekumusha saka ane zvitupa zvekusouth africa ane zvitupa zviri asi wakazvibvura saka izvozvi uripi ari kuzimbabwe kuti ari kuesei aiwa ari pano aiwa mazano ari pano apa angoti atobuda ke bhati atise pano kusouth africa andotama aiwa kunokuchapinda anongoenda zvekuti wopana neabo remember yanga family yavo ende kumusha kwake akatozoreunita nevake chaivo chaivo nawo asi anongodzokera kwakamurera vekusouth africa anongodzokera and find kuti inini because ndiwokumusha I'm actually the one anotokwanisa kutaura nevanhu zvakanaka nekureunita vanhu zvokuti chero nepaari kana hama chedzo kwaari hazvina so kulinga ndindorozoti naiwe ngatiti vanatete vamboya kana vanani because akatongokura ari oga ende vamwe vanhu because uchi vana vadika nditi vazhinji vanoenda through zvinhu zvakasiyana siyana because mukutaura kwake neni anenditi magariro ndaita pandaiva ndakagara ndarisogara zvakanaka so the only thing chaingogona kuti tinunura kwava kuti tindingobva ndinde kwangu ndega kama vantori mai vake nababa vake futi kulipopo iko kwantovachenge atovaona kuzimbabwe futi ana mai nababa futi baba havo hakusisina kuna mai saka mai vari kuzimbabwe vanozvigamuchira sei achitaura kuti mama wangu vari kusouth africa kuti vanhu vekudhara kungoti havazonyanyi kuzvinzwisa like that kana vanenge vachingoti munhu anga akaenda kunotsvagawo zvekubata-bata but family yake kunongo vanotofona chero kaita chii vanotofona kuti bhodhi huyai tita sei saka vamwe vanhu kudhisapiya kwavo especially vechirume vamwe vanozvitawo inida kudze mukamutasa munhu wacho haana kana achipomerwa kana one kana mistake otoshandisa fungota saka nai baba pamaizvifunga makambonyasofunga sei achindozva ndakauya netsoka ini ndakafamba netsoka kudarika bhodhari netsoka ndichifamba akaita unonzi kubhoko kulimpopo ndokwakasvikira kana kugara nemburi yake orit maishumba tichaiita next week izvo saka imimi muri muroora futi kulimpopo zvekuro zvekungoti mhoro ibhati kwangu kumusha ene handatombonyora zita ndositi kwacho anondiseka zva ndatomborinyora zita racho mucomment section akatopiwa zita rekunzi mufandoga namwe asantonzi mufandoga inyaya iyoyo saka imimi muri kugara kuzimbabwe hachadi kudzokera kumba kumusha kwave mogara kusouth orit saka semwana mukomana kamusha iwoyo kusouth africa ndewakika wana mudhari last born makoti matonzi zvese muchitoudzwa zviri kuitika so yeah I think zvakangoitika kumashure saka I think the same thing can also happen kunyanya varume ndovanyanya kudaro vakadzi kashoma kuti tingoti taenda saka namai vachede kumubereka chavo chaivo ane connection here ndezvekutombandidzira even the whole family ndezvekutojoinidzira because vanakura navana kutovanzwisisa even chero now hakuna ndinotozoti maybe ndikabata ufundo ndichitaura nanhingi kauti tikanzoita sei hatimboendewo kumusha kauti dini pasurprisingly mazuva anonzwa mashau zvekuti ndoda kunodzokera kumusha kwangu ndoda kuzonodii but I think maybe dze dzangowo pfungwa dzekukurawo but irelationship chaishaya kana maconnection acho acho ari kure because haana kukura nevanhu zvakaoma naini inge zvakaoma mazviwa here zviri kuitika mukurarama kwatinoita gaizi muri kuzviwawo here mararamiro atinoita muupenyu mazviwa here inge zvakaoma naini thank you very much kola yanga tiri kudzidza veduwei zvinhu zvakadai zvidoriko gaizi izvi uyu wakaenda ne14 kupeit bridge akatonokurosa akatonotsvaka family mwenyuwani akatogamuchira uko akatogara iko zvinondokodo inge zvakaoma naini
zvakaoma right vari pera vamwe vada kufona anzi maybe 814 toxic angatoiona 814 kana usada kutsiurwa vana havadi kutsiurwa ka havadi kutumwa havadi kutsiurwa ukamudza kuti suka ndiro chaanozosuka ndiro paanodira unenge kutonzi toxic because wamuti suka ndiro unoi toxic vari toxic zviriko futi zvakaoma pane mwere vanoda kufona guys nyaya dzekushakwa kwevadzi ande muri kuzviona comrade chaiwo rurako 14 years kutoti chamba bhodha kutonotsvaka family kuri Limpopo. Asi guys hakuna here zvazvo zvekuti kungoda kubvunzawo kuziva hwangu hakunawo here zvekuti kuda munhu anenge atotogwa kana nezvinhu cheko zvinomukandira uku guys zvinomurashira uku mire ndakambokudza iyi story yamainini wangu andi ndakambokudza story yamainini wangu mire ndikudzokerodzera story yayo mainini wangu vari kuchipatara vachirwara vanoita vachigwara mwana wavo tinaye kumba tinaye tikukura vari kugwara vari muchipatara handiti vachigwara vari muchipatara ivo vanga vane stendi yavo handiko kwanga ne stendi yavo pastendi yavo paigara mumwe sisi vangu mwana wamaiguru mwana wasisi vavo tokuti mwana wamaiguru kana mwana wasisi vavo vaigara ipapo handi vazviona so vakabva vashayika kuchipatara kuya handiti vashayika kuchipatara kwakuya kugwiri hospital uko handitika pavakashayika kuchipatara ikoko handiti vakaonekwa kumusha kwavo kumba kwavo kushurugu vakatoonekwa nemanext door kushurugu iko handika vakatomhoroswa nemanext door asi vanonzi havana kudaira vatozi kuti havana kushiwa vakandosvika pamusha pavo handika vakandopinda mumba mwana wesisa vakatoti madzoka matodzoka here zvikanzi ndatadzoka handatodzoka zvikanzi matobuda kuchipatara zvikanzi ndiitire poriji ndoda kudya poriji akati horai tinokuitirai poriji vakati ndakuenda kubedroom kwangu uko ndokwauchandiona ndiri ndobva vabuda muya handika akatotaura navo akasara chibika poriji nedovi riya vakaenda kubedroom kwavo handiti vaida kubedroom kwavo handika isusuwo kumba uku handika kumba uku vakasvika kumba inangu handa kuvaona gaisa ndiri kunyepa ina ndakuvaona nokuti handiri kuchikoro vakasvika kumba handika vakatoona musikana webasa akatovaona vakataura naye akatoti koma tobuda kuchipatara ingandiziro mainzi hamusi kunyatsogona kufamba wani zvikanzi handabuda ndiri right nhasi handiona zvikanzi orit zvikanzi chipinda ipai zvikanzi ndigare zvikanzi handibikire tii kumba uko ndobva vapinda mumba handika vakagara pasi vakandibikire tii akati aorit kaende kubikira tii vakasunga akati ndakupinda mubedroom vakapinda mubedroom uya handimaona uya ari kumusha mwana sisi vangu yaya achipedza kubika poriji yaya atakura poriji ka ari kuenda kurumu kubedroom kwokuti anova pachiporiji handika kona musina munhu akati kovaindepiko handimaona akatenderera nemusha wese akavatsvaga akaenda panext door paya akati naimi hamuna muonawo machitauri nezita mainhingi zvikaita vaona tadova mhorosa isu handimaona vachitodaya savana kudaira takuti kuda havana kusviwa vachitouya kumba ikoko handitimaona tavaona asi kuti tizoona tivabuda hatina kuona tivabuda sei hatina kuona tivabuda sei handi ukuwo kugweruku atitambura kushanga kuti kovaida zvafamba sei ukuwo kugweruku kumba uku handika musikana yapedzawo kubikawo tii yakunoti ndikandinoti ndinovapa muya murumu mavapinda unovata hamuna chii hamuna munhu murumu yati kuzvafamba sei kwakune maledi laika ndokunonga foni handika ndokufonera mobs vangu kubasa handiti vachienda kapa pahospital ipapo handiti saka pavakatoshayika ipapo handiti mobs vangu sanext to clinica handimotonzi muna wodi akati vanenge opinda anytime munhu atoshayika ka vatotaura kuti orit pari kuya achaenda kudabs kweko zvino zvakumboenda kumochari handiti mamomza kutoziva pavari kuti vanonge foni vaudze vanhu vari kumba vakutoziva kuti muniri vavashayika ndi kuri kupinda foni yani yemusikana kumba achitaura kuti mainini vauya kunoku vauya kunoku vakati poriji akati mamuzava kuti mainini vapi zvikanzi mainini chamainiki vakati unopenga zvikanzi chokwadi ndotobika tea and everything asi handizoda kubuda vafamba sei handimaona vakati mai vangu ndobva tomudzvinyira vakati utaure zvaunoziva zvanokwana iwe kutaure zvakakwana ndikutokufonera ndikudze kuti vashayika kunoku handika asingobvira ikudza mwana wavo handimaona chazoya ndomuudza inini musikana uya wakutobvunda paya kuti kachiti vashayika ivo vari kuno moreve vachingodropa foni momuzi wangu musisi vangu vaya vari kumusha vachifona handimaona kuti mama kune zvaitika kunoku handiti mama vauya vakatopinda mumba vakati ndivaitire poriji vakabuda kuenda kumubedroom kwavo ndaita poriji ndakuenda kubedroom kwavo kunoti ndinovapa asi bedroom hamuna chii hamuna munhu saka ndisi kuziva kuti zvafamba sei kuti nditi vaenda gweru kati vafamba sei zviri kufamba sei mbayo ndipokutonoti samusana taura chokwadi ko handimaona vakati wo zvikanzi
zvikanzi havana kuda kumuvhundutsa animaona vakabva vangoti alright ndozokufonera manje vatoona kuti ndezvechokwadi havana kuda kuvhundutsa uyu vakati alright it's okay ndichakufonera manje ndika ndibvunze kuti zviri kufamba sei ndokuchizoya kumba manje kutaura kuti munhu anenge adi atoonekwa kwakutozofonera uyu kuti uya kuno mai vari kuno vauya kuno Gweru uya akatouya mwana sangu vaivai achibva uko achitouya Gweru achifunga kuti vaenda Gweru andika ndosozvoudzwa kunzi munhu angakanga atoshayika nguva iyoyai kuda handizivi kuti chii chinenge chaitika kuda munhu aida kuenda kunozvitaridza pekupedzisira here kana kuti munhu aida kuzama kunoita sei ina handizoziviwo but vakatoonekwa katukese mufunge uku neuku so ameno zviriko kona hello ndiri raiti kuri sei kona andiri raiti sisimeli makadi yenyu tiripo rega titange nevatanga kupinda first okay taurai kona yakadisappear but nekunzawo disaipa loudspeaker kana kuti ma-earphones amene inangwa handina hama yakashayika but nekunzwa live pane uyu umwe munhu wandotevererawo pafacebook it's a page yemunhu anonzi unsolved cases ndiphysic media vanodaro vanogona kumbozamawo because ndoona anombopa vanhu information anoita ma-international cases as well kuti avatsvagire hama dzavo dzinenge dzakarasika so vanoda vanogonawo kumbomutry anonzi chi-unsolved cases hosted by physic media diva masaikezi mamachiko mafiziki masai amene whatever iwaya vanogona kumbobvunzira futi ikokoko undipe ndikandire lingi ndivapewo vamboinda kunotrya kunoonegwa nokuti ava vaivai vanokonekta nevanhu kana ari akafa vanotokonekta nemunhu akafa iyeye handiti vototaura naye kana ari mupenyu manje avanotokuudza kuti hatisi kumuona ukanzwa kuti hatisi kumuona hatisi kukwanisa konekta naye mupenyu alright because iye nyangwe munhu mupenyu vanogona kutokuudzai kuti indai munotsvaga kunzvimbo yakati munogona kumuwana ikoko saka vanogona kumbotsvaga endisirai linki makesisi ake andowanzokutorera mazhinji anowanzokupa information alright utipe linki tipe vamwe but iva ndozinonze connect with the dead ndizvozvo uyu hanzi anokonekta kene vapenyu maspirit mediums yes so ava hanzi anokonekta kuti nevapenyu hatizivi regai tione ngatipe tione kuti vamwe vanogona kuneko vakanobatsirikana vari kutsvaga madzavanhu alright okay thank you very much Kola right Kola hello sisimeli yes ndiri sei ndiri right mamai vangu ufunge I really appreciate chirongwa chenyu chamuri kuita ende ndazofara and it's true ndambonzwa mumwe Kola anga achitaura kuti vanhu ava vanotsvagwa vakawanikwa vakauya vanofarira kwavanenge vari ikoko isusu tichitambudzika. I've got an uncle vangu vakabva kuZimbabwe 2002 ndobva vashayika all makore esaya hapana anga achiziva kuti vari taingoziva kuti vakaenda kujoni but we didn't know to where exactly. I wanted kujoina pakamboita kwachijandukwa pavaimboita zvokutsvaga kuti vanhu vakarasika chichi I couldn't get through tachiri kutovatsvaga. Surprisingly last year takabva tavaona pafacebook. Kola honestly 2002 that's when he went to 22 years later kunonzi kupolo something good vabuda pafacebook ndobva ndavaapproacha sekuru makadidi chichi ndobva aitadza kuti munhu adi ndobva varesponda svikanzi I'm good vakuconnecta vanhu voukama ndikati saka ndivo but vanhu vaingotaura vaiti hanzi vakachiita zita vakunzi Charles ndikati saka we keep talking to him ndikati uyai nditaure nemi ndinzwe voice remu ndizive kuti ndimi here because I thought kuti pamwe munhu akafa umwe munhu akatora namba yavo ndiye ati kuchata navo saka ndakazotrowa mari ndikati unoziva chii ndiri saka wedu kuchando ndikati ndinoda kukutumirai ndipei kana muri mupenyu baba vavo vakafa mabrothers avo 3 akafa hama dzakafa hobo he was not anywhere to be seen. Ndikati ndoda kukutumirai mari saka mukataura neni send me a voice message ndikaziva kuti ndimi zveshua ndokudii ndokutumirai mari kuti ndiwe ikoko ndikozoona kuti mugere sei
nepamusaka pekuti ndataura nezvemari ndopavakabva vapesenda meseji apa vakutaura vachikriza shona unoziva so muzukuru unoziva so inini chuva ndini Bibioni muchari ndini muzukuru sisimeni as you were saying I was like he sounds like him maybe he's not ndikati no sekuru can you show me maphotos ekuti ndizive kuti shuwa ndimi because voice rinenge ndiro kunge risiro muri kukriza shona vabva vakanda message mapicture vakati 2 3 ndikati ndivo ndabata mai vacho ndikati kumba mwana wenyu ari mupenyu usadaro vakuchema vakati mwana weyu takamuchema kare ndikati it's true mavoice message avo ayo ndakandira masisters acho nei saka we had plan ndikati isusu zvatotita kukutumirai mari chiti pai account number havana account number amene munhu wawangaona muvhenda so zvikanzi misemu ndikati hazokuti tikanzi aiwa ari right taisa mari yayi yakazononoka kubuda yakazoita madhiri ekunzi tatisenda newestern union vakushaura kuti hanzi kwatakanoitwa tanzi tibhadhara kuti mwari ndikati no ini ndasenda kunoka ndinobhadhara sending fee anonopika mari haabhadhari zvikanzi kuno South Africa yakasiyana anyway that's fine no problem ndikati it's okay as long ndamubata saka zvikanzi ndakutoenda kumusha baba vangu vakafa oh my goodness my brother oh isn't it funny shungu. Then my sister was going home vakati chikwirai sekuru ndonosangana nemi kumusha ndokwigirai mbatya nini mukasvika kumusha musachati mama karowa mungodi ndokutoti mune mukadzi aenda nemukadzi wangu akazonditiza ndakaita mwana sendai mapicha emwana handichakusendai up to now we haven't seen them right. Cut the story short sekuru vakaenda kumusha vakanogara 3 weeks vakadzoka back sekuru noway to be seen time vazofunga tasenda message tikati mari zvinhu zvenyu takatumisa kumusha everything is there saka imichiinda yekumusha zvinhu zvakakumirirai mukange masvika kumusha ikoko motudzwa kuti masvika tokutumirai mari paWestern Union kuZimbabwe motanga kuchita life zvikanzi no muzukuru thanks shasha ndobva yapinda mubhazi pam vaenda kumusha svika maizvo vatoonana mwana wavo nemasisters vauya vafara ko muzukuru tikati isusu zvinhu zvakauya nevakauya vakatokugova because takati hamusi kuuya pamwe takanguti since makaenda mukanorova takati hamu saka anyway isusu todi we take it from here toona kuti maplans edu are you serious kuti muri kugara kumusha chichi zvikanzi alright muzukuru chitonditumira mari ndoda toti ndikaona mari iyoyi ndobva ndatonotenga ndoda toti unditengere mombe 4 kuti ndirime mombe chipani 2 dzikaneta ndodisa dzimwe then vanorima vakangorima munhu akarovera joni unogona kurima isu ndobva takati isusu hatisi kutsvaga zvekutsvagira mombe isusu taida bedzi kuti munoona chivabereki kana masetla chitsvagai mukadzi ini chandingakuofaika mukaona mukadzi ikokoka muroore ndokutumirai mari sekuru ndo pakavhatwa sekuru vada kutonisa irelative chayo mwana wanzvadzi yamai vangu chaicho vakati vasekuru too late vakwasha vanga vauyaonana sisi vauya kuzoona siya muchoni wejoni wauya ndobva vasvika zvikanzi vakwasha munoziva kuti chii mari yangu pei yangu yanga isati yapinda so ndakada kudzokera notora chii pei yangu ende ndakasiya mbatya dzangu zvinhu zvese nini saka ndaona kuti kumusha kunoku nhamo yakaoma saka ini zvandakuita mukwasha ndipe mari chikwereti ndinosvika plus vazukuru vanga vanditumira mari but handa kunge ndamira mari yavo ukandipa mari yedu vandadi ndotora zvinhu zvangu vandadzoka nemukadzi nemwana gam sekuru vabva vaenda iko zvino right now as I'm speaking to you we try to phone that number aichadairwa he went back to South Africa vari kuto andiri kuona kuti vanhu ivavaka zviri kutoa enjoy chiri mpolokwane umu chichitotamba makadzi ndudze saka ndanzwa nyaya yenyu ndikatonzwa kubatikana nevari pane vari kutsvaga vanhu vari kutambura zvitoro at least we need closure even vakatijuta zvidumarika handitsamwe zvangu nemari yachona ndongoti yakawira pasi kanhongwa nebenzi but mai vacho vaane closure kuti mwana wangu nyange rirombe ririkokana azofawo ndichazongozivawo kana kusatoziva amene kuti hatizozivi ndokuti iko nezvatina kandi patichavabata kuti wabatira papi saka ndo nyaya yachona thank you so much majisisimeri zvamunoita I like mune you are very strong munoshingira munotaura munotukwa munodii but keep that spirit mufunge mwari vakatokutumirai kuti mubatsire vanhu vasingakwanisi kuzvimiririra keep on doing that my young sister I'm very happy thank you very much zokuti kana kudiva sikana regai vangochituka havo tichagopinda regai vangosunga regai vangotuka tombeta basa redu tongozvigarira takadai zvatiri yangu tatoenjoya so tatofara so takadai tatopera so kubva pana patinda kunoona mamuvi kutovata zuva rakudarika thank you so much ende zvinhu zvacho zvazvinongoita so izvo zvinomutaura nekudai soona pane meseji itopinda izvo soi handizoti ndiani aisa pane munhu andisira mari ichi izvozvi uchitaura pa ichi ndo nyasha idzodzo ndikutoipindi ichi izvozvi iyi guys
Pana munhu andisira mari. Aiwa, basa ramukuita is very good. Belated birthday. Yakanzi yeti belated birthday. Ndatopiwa ka 50 pounds kangu iwe chimondituka. Aiwa, ngatitengete chimberedzero. Thank you very much, Kola. Thank you very much, my sister. Vaisa 50 pounds. Thank you very much. God bless you, guys. Thank you very much. Drop me. Kutenda, guys. Annabelle. Oh, I'm going to do all right. Annabelle, sure. You don't have to do me 50 pounds. You don't have to 50 pounds. Kwana Annabelle. You don't kutumira 50 pounds. You need to wandipa. Zvinoka tiwandipa 50 pounds and chakutumirika 50 pounds because necho tunayo. Necho tunayo. Inini dato kutumira 50 wakati vana noti Annabelle unza ndipe paper yako ndikukandire. Ndipe materials zako ndikani. Ikana inozi ndikani iova wati ndinda kuisira. Ndovana sakaonai. And have you seen it only men vanot disappear. Vanenge variko vacho I know. It's unfortunate. Varume vakawanda ndivo vano anzi mari kumarand 50 pounds. I think it's about 800 rand, 1000. I mean somewhere there. Chimbondiudzai guys kuti varume vakawanda zvichokwadi ndivo vanodisappear. Vakadzi vanodisappear. Variko here vasikana vakambodisappear guys. Link raiswa iro rakapinwa apo iro. Link raiswa charity iro rakapina apo iro. Link iro rakapinwa apo iro. Link rakapinwa apo iro. Link rakapinwa apo iro. Ndazviona kuti ndori kunyepa zvako. Ndichakubata konjingani chingondipawo 10 pounds yeNando's. Nando's aimboiti 10 pounds retirement travel local. Right. Vari kwera mwada kufona guys timbonyenso timbo tikuto enjoy yakati tichodzwa nyaya dzavo tichotsvaka batsiro vamwe kutsvaga hama dzavo. Vari kwera vamwe vakarasikirwa nehama dzavo guys. Ngoti namba dzamai vaiva handisina mandina mufoni ndadenda mbavafunda vemurume wa 15 years vachitengoti zvinogwadza kuti amba tichingovavhunza zvinhu zvagaranzi namba is not showing. Romeni namba unayo. Ramba unayo. Apa pandakapina link ravanonzi spirit medium vanotsvaga vanhu vakashayikwa kuti vanoda kuenda kuvaende kunotraya kubatsirwa ikoko. But iwowe namba unayo fona panamba idzodzo. Vanhu vanadzo namba. Vari paida vamwe guys vakashayiwa hama dzavo. Hi Gigi. Hello, Sisi Mary Maswera. Ndaswera zera sei? Inenewo ndiri kutorwara handisi kunzwa mushe nekuti munin'ina wangu akaenda kuMpumalanga. Anonzi Tsitugwete. Saka Tsitugwete ndakamboriona zita iri ndomuziva munhu. Tsitugwete. Ndakariona zita iri. Ndakariona zita iri. Ndakariona zita iri Tsitugwete. Ndiri kunetsekana ndiri kumutsvaga aenda kuPumalanga achidzoka achienda achidzoka. But munhu anogara ane privacy yake. Saka izvino tiri kunetsekana mai vakamboita stroke right. Ndiri kunetsekana zvisingaite. Saka ariko hake asi kuti munhu asingabatani nefamily. Hatisi kuziva tongoziva kuti aenda kuPumalanga ndokwaaenda. Akaenda rini? Kuda zvinhu achitengesa. Akaenda rini? 2022 kana kuti 21, 22. Ndo pakagumisira kuenda kuMpumalanga? Ndo paakaenda ndongoziva kuti muti uyo ndakamupa mari achitonditenda ndobva aenda handina kuzokana ende handiri kutorwara nenyaya yacho ndikangoifunga nyaya iyoyo ndaitomboti pane imwe nguva ndichaenda kuPumalanga kunotsvaga but pandanzwa program yenyu ndabva ndatoti Pumalanga unotangira paina nekukura kwayakaita unotangira papi? Pumalanga yacho zvakafanana nekungoti uri muEurope ka zvakafanana nekungoti Birmingham. Unotangira pai? But kune vakadzi vanotenga vachitengesa Pumalanga vanofanirwa kunge vachizivana. Iwe angade mhuri here? Ane mwana wake musikana akura anitore nemwana wakewo. Saka haana kana contact nemwana wake South Africa ish. Haana mwana wacho ndinomubvunza ari kutonetsekanawo ndinotomuka mufoto inini. But zita rekuti Tsitugwete ndakamboriona kuda kana akafanana mazita paFacebook apo. Ndakamboenda kwaChijandukwa.
kana makariona kwachijandukwa akamboita program iyo yekubatsira vanhu vanenge vachishaika vachiwanika asi takazodzisa nokuti mwana wacho zvakanga anga akurwadziwa vanhu vakumuti kuiwe mai vako vari kupi kuiwe mai vako vari kupi saka ndabva zvabviswa post yacho yabviswa but ndaona kuti handingangoramba ndakanyarara indichirwadza. Tipei picture uyu asati achinja zvekudaro 2022 apa aiwa anosika anowanikwa. Ndipei picture iyoyo anowanikwa 2022 akusi kure guys 2022 but madzimai nevanhu vanogara kuPumalanga kana paine anenge achiziva uro kunzwa nekuti aitenga zvinhu achinotengesa saka vakadzi vanonyanyozivana ndo zvaakaita for makore akawanda aitenga achitengesa kuti vanogona vachimuzivawo votibatsirawo vakawanikwa Sinclairbeck baba vanga vari kuItaly kwete kuteki kuItaly vakawanikwa vakazongouya varume ozo vakaoma saka aitenga achitengesa imomo muPumalanga aitenga imomo achitengesa imomo achinotengesa kuZimbabwe aibva kuZimbabwe achichoda kuMupumalanga achinotengesa kuZimbabwe achinooda achitengesa kuZimbabwe kuMupumalanga kunohodhiwei imi guys sadaro ainotengesa kaikoko ainotengesa kuMupumalanga daroi because mukati aihodha toita kuda kuti alright ndamanzwisa aitengesa kuMupumalanga nokuti mukati aihodha achitengesa aihodha tobva tafunga kuti kutabvunza kuti tanitotsvaga munhu kuti akuziva kuti kunohodhwei totangira ipapo kuti chinohodhwa chii kuMupumalanga but kana mati anga aiwa kana anga chinotengesa kuMupumalanga chihodha alright ndimondipa picture yake nezita nditimbotsvaga mongodza mwana kuti to be strong titsvage mudzai mwana kuti ave strong kana 2022 padhuze apa anowanikwa alright it's okay dear alright sure 2022 padhuze guys 2022 3 years anofanira kunge aripo anowanikwa Simeni maswera sei kuri sei. I know to my life. Body piece and then the chingweta on off and chingoya chipa. Because ndiri kubasa. Nyanda nezota ndataura nemi but atosaka maybe muri kubasa busy. Nyanda chitaura ndemwana uya wandaita ari kupechinafu. Saka ndikutosha kuti tomutransporta how because anenge akuda munhu anomunyengerekera anofamba naye praise fona saka ndanga chikumbira kana muchikwanisa kuti mundibatsiro ipapapo kuti auye kunyengerekere kuHarare then from there kuenda kwaPora so because apana atoti munin'ina wangu afanira mutsvagira nzvimbo then ndozotumira mari yeschool fees nemayunifomu chese zvine zvauzondowandira papo ainoda wangobatsirwa patransport yekuti abve nemunhu anomuudza then from there aiwaketa everything ndega ndendapo because apa zvatova kuti ndine vanhu 3 vari kuda kuti vandokubhadhara fees this term taenda wangobatsirwa patransport yekuti auye because kamubatsirwa akauya zvefees and uniform zvimwe zvese zvinenge sorted but patransport apo ndopandaakushota usana achikumbirawo sesineo because bhasi am sure ndezi kuti anguri unoita mari ichafunza vanobva kuda anobva ikoko kupechinafu mukadzi uya because kubva kuenda paBora I think it's $5 kuenda kwaBora from Harare. It's not that akusikure zvako right okay mwana uya ukunzi akashayikirwa namai vake ari mudiki akachengetwa nambuya vaya ndobva vafa futi saka anga asina pekugara saka hama dzanga singasadi uyo wamaiseka musiyo achinzi abuda ne26 units asina pekugara kungotenderera uyu saka uyu ndiye akati ndoda kumuchengeta zvangu ngauyi saka mwana ari kudza kuBirchnough Bridge andika kumamisha kwari kungotenderera anga kudzinga atsvage basa chichi atoshanda mheno kumamisha ikoko saka uya ati ngauye ndimutora dzokoro dzegrade 7 ndimuendese kuchikoro chimbagara naye saka now ari kuBirchnough anofanira kuti abve kuBirchnough auye kuHarare ozobva kuHarare kuenda kwaBora kune stand yake usho
kunogara munin'ina wake. Saka munin'ina wake ndiye achanga achigara nemusikana uyu. Saka ari ndaudza munin'ina kuti amutsvagire school chikoro chekupinda, achatenga mauniform, but ari kushota imari yekubva kubachelor chete mwana wamambo. Saka angoda mari yekuti akwanise kubva kubachelor mwana uyu kusvika kwabhora. Ari kuti kubva kwaHarare kwabhora $5, kubva kubachelor kusvika muHarare ndo zvatisingazoti mari chete. Then achagara nemwana yeye, she will take care of everything else. Saka ndo pari kutsvaga rubatsiro ipapo. Anomaona kuti mwana uende aita hake mufungi. Mwana 13 years anga kutoenda kunoshanda mumba 13 years. Nokuti munhu angati mbuya wangu achichengeta vashayika. Hama hakuna ari kudawo vati isati kwanisi tsvaga basa 13 years. Shame. Ende waita hako Susan mwana kuita zvakanaka. Hello dear. Hello, nditi Susan. Yes, muri sei? Mushi. Ndikukuone palive asi handisi kunzwa zvandiri kutaura. Anyway, titi maybe ndina sekuru vangu kavatiri kutsvaga. Okay. Vanonzi Patrick Jemwa kana kunzi Mpofu. Okay. Vanga vari kugara kukwekwe. Vamwe vanhu vakagara kukwekwe for so many years. Atogara wechikuru kuma60s. Saka mhuri yese tiri kuvatsvaga tiri kuvashaya. Vanonzi Patrick Jemwa. Vakashayikwa sei? Vakanga vaindepi? Vaingogara mukwekwe, munhu asina kuzvirarora kana kuita mwana, but vaingouya kuhama vachishanya vachidzokera kukwekwe ikoko for years. Munhu atokura, but all of a sudden vanga havanozombosanyira hama kana kuti tichivatsvaga pavaimbosikanwa pavaigara kare kare havasipo kuti vatsvagwe kupi kana kupi. Hapana ari kuvadziva kuti vari kupi sekuru vedu. Mondikandira mapictures asekuru anditi nemazita ndivatsvake. Patrick Jemwa. Zvakanachaemaita basa simeli, asi vanhu vagari vemukwekwe vanofanira kuva vachivaziva zvekuti nekuti vaikarakara vaimbotengesa maheti. But chakanda mapicture iwayo neinformation vanhu vachabudikira. Tipei. All right, thank you so much. All right, sharp. Right. Sekuru Jemwa kana muriko muri kutsvagwa. Sekuru Jemwa kana muriko vekwekwe muri kutsvagwa. Saka handizive kuti imari kubva kubachelor kuenda kuHarare, but I don't think ingadarika $20. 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 Haingadariki $20 guys. Kana ari panoda kuextenda roko rwake guys kuti mwana uyu akwanise kuwinda uku. Hanzi ari related to related to yes pano tochengeta isu. Zve relationship yadove imwe nyaya. Pano tinochengeta pano. Zvokuti atsvaka kuti kwa chichichi hama dzashandidza tingaende kunotsvaga. Kana atora mwana uyu tichazotsvaga hama dzake tovaudza kuti mwana ari pakati ari kumuchengeta ari kuenda kuchikoro. Simple. Hatitombotsvaka zvekuvhundusikwa kwai hama kudii. Kana akafa makuva anogara akavigwa akachekwa guys, hamuzvizivi kuti kumakuva anogara akachekwa. Kunoviga kana asingadi kuviga hama yavo. Takaviga sekuru 8 vaya 1,8 vaya. Takaviga mukoma 8 vaya uko. Takatoviga zvakadaro. Iyo zvika hama dzavo dziri kutotsvaka so kuti mukoma 8 varipi. Takatovaviga kuRustenburg kuriti play. Hanzi I can help Smith. Thank you Tandi. Thank you Tandi. Thank you Tandi. Mateta 2 nemwana wamambo. Alright, iri bonga ingouya inobatsirawo kumberi. Ingouya Tandi nemwana wamambo. Thank you very much guys. Thank you. God bless you guys. Mwara kuitire zvakanaka. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Saka mari yacho yavepo yawanikwa. Mari yavepo yekuti abve kwa kubechinafu. Takutsvaka munhu anobva naye kubechinafu kuya. Why is smelling like a sacrifice out to this child? It's a girl child. She's just like me. I think ane background yake inandisinawo kufirwa. But ndikaona background yake imatorwa zviri kuita. It reminds me how I grow up. Because andifunga kuti aite like zvandakaita. I went through a lot since marriage. Ndingoshanda ndine 14 years. Basa remumba ndine 14 years. Imagine ndonzwa mwana anonzi ane 13 years. Akunzi anotsvaka basa ashande. To me, it just triggered something. Okay. No dear, sorry dear, akata kupinda sirisho. Rather let her go to school. Kumba kwemunin'ina wangu asi kunoita basa asi kunoshandira kuti ari kuenda kuchikoro. Ichanogara magariro arikuita vana vomunin'ina wangu. Amen. Ichadya vana vomunin'ina wangu ndochaachadya. Vakarara nenzara vanorara nenzara vese. Amen. Because kutori nevana saka anenge aine vanhu vokutamba navo. Saka I would rather kuti aende kuchikoro than ndinzoti mwana ari kuenda kuita basa rehouse kerech 1814. Ini ndakatanga ndakaita basa rehouse kerech tanga ndine 40. Saka ndozvanangoti
So at least let me do this kune mwana yeye handimuzivi handina kana saka hope kuti achapasawo osvitowa life yake a better future because inhererawo but baba vake vape hanzi variko saka I just want to itowa life yakanaka. Baba vake aripo anotoudzwa kuti akutora mwana. That's my wish and I will make sure that achapasa. Thank you very much, Susan. Thank you very much, Susan. Bless you, my sister. Hands ndakakura the same. Ndakatanga kuenda noshanda mumba ndine 14 years. So I know the feeling. Saka I'm not going to allow mwana ne 13 years kuti apinde noshanda mumba. Saka ndikuti auye anogara. Anongove mwana ndangotora kuti agarise zvinoita umwe vana. Moti vanhu vakadai guys Mwari vatadze kuvaropafadza. Vanhu vanoropafadzwa naMwari. Sometimes tozoti hedu kuromba kudini. Andimaona. Havana kuromba. Andimaona. Havana kuromba. Asi kuti Mwari vanoropafadza. Vanhu vavo kana vada zvavo unenge uchita zvakanaka, you do good to other people andika zvinodzoka beki. Papa ndogara nchiti kana ukadzvara ukaita chakanaka wazvitira, ukaita chakaipa wazvitira, unodzvara hau expect kuti kana wadzvara nzungu chakohwa chibage, ukadzvara nzungu unokohwa nzungu, ukadzvara chibage unongokohwawo chibage. Ani munoona. So atodzvara kutora mwana it's not easy kuendesa kuchikoro zvese musika wese ndiye unongori mai wacho ndonongochionana nazvo. Kutora mwana umwe munhu uchichengeta is not easy. Panoenda kuchikoro panoenda chipana ndionenge uripo uchiona akanzi musika wanhasi ndionotanga kutoti ndopa silver sei akanzi arwara ndioncherera une stress yekuti arwara adai. So what more do you want guys? Munoda umwe bai vakaita sei? Ndonzwa kuda kumutenda musikana uyu ndokutodaro mufunge. Ndesika timbotaura na nemningi wangu first. Hello dear. Hello Simeli Musei. Chikuri sei? Mushe wena. Isu takashaiwa sister yangu, blood sister yangu, takazvara tiri 6, iye ndiye number 2, ndewa 86. Akashaika gore ra 2004 kumkoba 9, akangobuda hana kana kuoneka kana kuti uziye kuti anga akatsamwa here but panga pasina munhu amutsamwisa. Saka nanhasi takutoona ndoti dzatove 20 years, mai vakafamba vakaenda papi panyanga pese. Hapana kana chatakambonzwa, hatina kana munhu one hake anoti akambosangana naye kana guwa kana nothing Simeli up until now. Akangobuda mumba akatsamwa. Angasina kurohwa, angasina kutukwa, ndotoshaya kuti chi. Asi chinoitika ndechekuti tina tete vane zita iroro rake rakapuwa vakatomboenda 20 years vakangozodzoka vanhu vakarohwa nehana. Vanhu vakashati vari kubvepi. Saka zviri mazita atopa vana vakangozodzoka izvo zvatoriko. Asi uyu manje dzatove 20 saka takutya kuti achadzoka iyeyo. Saka kana wakaita contact naye kana chiya angane mari here pakabuda. Kana angari musikana akatonaka aka beautiful zvima 17 18 kokoko. Angasina mukomana. Obviously vanenge vane vakomana, ende ndichiri mudiki zvangu, but obviously vanenge vane vakomana, but nyange zvakadero Simeli ugotadza kunzwa nemwe munhu asangana naye kana kuHarare kana tikupi kana kuSouth Africa kana tikupi kana Facebook idzo dzave nevanhu mazuva ano. Handi kudhara hedu tanga tisina, but iko zvino kwave nemafacebook takangomuonawo kana nemhuri yake. Vamwe vanenge vasina Facebook, vamwe havana Facebook, vamwe havana zvavo Facebook, vamwe havana Facebook. Simeli kana kubva ushaya kana chekuti kana kudii undipe pictures. Thank you my sister ne 200 stars. Thank you ne 200 stars. Thank you. Undipe Timbo uyu. Simeli undipe uyu ka ma pictures nezita Timbo mutsvaga. Anonzi Luz Pamaga, same name yangu, my real sister. Unandisendera ma picture because anzi Simeli live and admins please ndepapi ko try it ndepapi pandisa ndakuiona comment yacho iri kupi comment yacho amuna ma admin ere mu comment section amuna ndakuiona comment yacho Timbo funga kuti kana ari munhu ane vana 20 years atove 20 kana ane cheta ndingasata vene mwana wakura akabva ne 8 akura ave ne 20 years akabva ne 8 ane 38 aiwa anenge ane vana vakura tikamuposta vana vake vangatadzi kuzana yake mai vavo kudera mapicture ake anheno rega ndigotovunza vari kumusha kuti because Simelika
totombonetsana nevanhu kuti mupenyu tikaenda maprofita vamwe vanoti mupenyu vamwe vanoti akashayika hatichatozivi. Hey, tatonetawo zvakaoma yo ya saka trai kutsvaga ndikiri trai kutsvaga inozi trai kutsvaga nhamba picture undipe. Alright, alright, thanks a lot. Alright, sharp neka basi. Alright, andipola munozokwanisa kuchengeta mwana uyu here kana makuda kuitirwa basa ivi muri kushaya mari yebhasi. Kola munozokwanisa kuchengeta mwana uyu here kana kuti makuda kuitirwa basa ivi muri kushaya mari yebhasi. Alright, comment yake haina kushata asi kuti regai timupindure. Haana kutuka. Andika maybe it's a comment for concern. Anditi kuti washayiwa mari yekuti akwire sei iwe uchida kumuchengeta. Maybe the way wanyora naye haina kumira zvakanaka. Anditi ari kutaura kuti ndakawanira ndomuziva personally. I know this girl personally. Ndosaka ndaapprove kuti atore mwana uyu. I know this lady personally. Andi ane vana vanobhadhara ma-school fees. Zvandoziva vana vanobhadhara ma-school fees vamusingaziva ndogara ndichikudza ivava anovaziva iye ane vake vanobhadhara ma-school fees vandoziva inini. Anditi anotogona kuvachengeta kutogara zvakanaka kana vari kumusha pakasaitika zvakaitika mwana uyu anotogara zvakanaka because uyu munhu aropafadzwa naMwari, munhu atopiwa mwana iyeye naMwari. I did one comment yekuti iye ndimufonerei. Munoona manje musadaro guys, mamwe macomments edu ngatitarisei panenge patori nereason yekuti pamwe haana mari ungagara une mari every day guys. Hi dear. Hello? Yes, no, ndatirega ndikuede inini ndomuziva. I know her. Ini ndomuziva zvokutodaro. Musikana uyu munomuziva akatombokudzai nyaya yake pano. Anditi Mwari wako ropapadza Susan, Mwari wakupa mwana, chengeta mwana. Ndochengeta. Ene ndozviziva kuti iwe mwana unotochengeta. Unogona kwako usina mari yebhasi izvozvi asi ndoziva kuti unochengeta ende mari unoita. Saka ndotoshaya munhu atanzwa kuda kuti vachengetwe nenyaya yebackground yemwana. Handichengetwi, anini handichengetwi. Even vanikina vangu family kwangu vanondiziva. I support my family zvokutodaro. Isusu tozviziva. Uyu ari kuno ku-UK uyu. Uyu ari kuno ari kutora mwana wacho achimuchengeta ari kuno ku-UK. Problem iripo ndeyekuti sisimeli zvinhu zvakangoitika ndanditori nemaplans angu already. Hazvasiri mubudget mangu. So I'm trying just to squeeze because mungoziva takabva kuChristmas manje. Zvokuti hanzviita. Madhayaris chaiwo anomuziva. Madhayaris chaiwo nozive. Madhayaris nozive. Wapuwa mwana wako chawa ugara uchichema kuti mwana uyo wapuwa mwana wako. Chichengeta. It's not like ndoda kuchengetwa aiwa sisimeli. Inkamfuno ndaitoti mukomani ngavandigadzire plan vandipe quotation ndozoda kuchengetesa. Aiwa, I know. Anenge asingazivi chete plus I think akakubvunza kako kangaita angabvunza kuzviconsent. Pane pamwe kuti munhu anogona kuuya kuti ndipei anoziva zvingotikawo mazuva ano. Angagara kune zvokuti munhu anotorawo zveshuwa mwana oti ndipei mwana achida kunomitsira musikana webasa. Unozviziva kuti ndiko. But kubvunza kwako kanaka but ungoti abvunzawo hake haakuzivi isusu tine chikuziva. Madhayaris knows you. Iye anenge asingazivi. Aiwa tidaro ende hakuna zvokutoti kana vachitoenda kunosuka ndiro vasuka ndiro vari two because kutori nemwana ane same age naye 18 years. Kune mwana mukuru kwaari ane 15 years musikana 16 years to 10. Saka kutori negirls ende igirls dziromba kweko. I know. Aiwa ini ndoziva. I'm not worried. Atori mwana anenge atori happy. Pane vanhu vati vari kuisa mari yebhasi. Saka iwewe pane kuti iswe kwandiri ukandipa madetails ako vanongoisa straight kwauri. Alright. And very soon muchaona sisimeli ndikaenda chakutumirai mapictures ndine mwana wacho because I'm going home very soon. I'm going home. We'll see and ndatomuzoshowa madiaries kuti mwana uya ushu ndinaye. And the other thing uona handiti kana wakunotora mwana achinge auya handiti baba vake variko upiwe nhamba yababa titaure nababa kuita kuti tingoita mutemo. Isusu tichataura nemukadzi uya kandiye angatozoti atibatsire vanhu vacho ane manhamba dzamba wacho totaura nawo. Yes. Tozoziva because apa changoti afana kunyoreswa kuchikoro totaura nababa wacho tisati tamutora. Yes. Ndizvo zvichaitwa. Iwewe aiwa support yese ndinayo.
ndinayo ndokupa support yese. All right, thank you Susan. Ndotomutara nezita because munotomuziva guys, and she came here akatombo akatombotaura nyaya yake, so munomuziva guys. Tikaenda kuIT naye kuSouth Africa, ndikaenda kuBO kuSouth Africa naye akataura futi nyaya yake palive, munoiziva palive nyaya kakaitaura futi palive, so munomuziva vakawanda venyu panapa, right? Feedback on musikana wenhumbu yawe, musikana wenhumbu wenhumbu yake aida kunomisa moyo wemwana. Guys, ndikazvifunga kazvotoditira fani. Aida kunomisa moyo wemwana kwakanzi towehuya tibaye jekiseni timise moyo wemwana kuti mwana uyu itwe abortion ibve. Akatoita mainterview kune vanhu vakamuofa basa panapa. Anditika so she's now coming to Peterborough here. Akuya kuno kuPeterborough. Anditika saka tichange tobatsirana pamwana apa. Tindakatikasa bvise mwana guys. Saka akuya kuno kuPeterborough. Akatoita mainterviews ake, akaimpressa company yakamuita mainterviews zvekutodaro zvese, akaimpressa zvokuti anzi she knows what she does story. So akatowana basa iko zvinezvi referrals ndowangomirirwa nekuti achipiwa switch yacho achitanga. So I'm hoping by kutanga kwa February tinge tatotsvaga imba kusaidi kuno hameno chachanotsvaga tichawana kupimba muno muPeterborough, tichazotsvagawo vane dzimpawo dzema 400 kana marumuwo wanditika anenge kugara ipapo achiinda kubasa. Anditika saka Mwari ndo pavakamusvitsa ipapo mufunge. Thank you my diaries, rudo rwenyu soka andizivi kuti ndoti kudii guys, I don't know what to say. Rudo rwenyu runoshamisa so ini ndinongouya zvangu nenyaya ndongotaura pano. You guys are always ready to help. You're always ready to help. Ende kana patotaurwa zvinhu zvinotongoitika. Akatowana basa mufunge. Akatowana basa mufunge. Now she's so happy over the moon. Chero voice rachinja mufunge. Voice rake rachinja. Ndinogona kumufonera kana muchidei. Voice rake rachinja mufunge. Munhu utochezona kuti atotora saka ndikutobata mwana, ndikati mwana wako wakutobata. Ndobva kwatoita mumwe akatoofa kumupa hembe dzemwana dzenyuwani dzese. Andimaona. Saka kune hembe angakatenga imba yagogo yakapera here. Takaitaura nyaya imba yagogo yakapera, but yanga isati yaiswa mundobva ndatojambira kune imwe nyaya inondaona mubvunza ndapedza ishi ndikaenda ndikozoya kune nyaya yagogo. Andimaona. Saka ndakamuudza nezuro ndikati zvauri iwe murume yagokuona kuti wave nelife yako iripo, wakushanda. Andizivi wakushanda wakudai murume yokuona ouya okunyengetedza horo wapepa 2 achauya kauti hey sorry baby so nekuti umunhu wako murume wako wakachita naye ouya oti obva akurova pepa 2 wave nemwana wako. Anditi kuno kuchishanda nokuti pachatone pakei pachatoita mutambo kusvika mwana iye azokura mutambo. Asi Mwari vanokugona kana Mwari vagona kukupa usina option waperega usingazazivi watosvika pakuzvidza kuti regai ndichinomisa moyo wemwana wacho hanguka wandidaro, then wobva just like that Mwari ongosumudza vongoya voti basa iri rotongowanika utopinda mainterview just like that wotopasa wotodini. Handimaona Mwari vane plani dzako newe. Kana mwana wako achimboenda unobayiwawo kana 5 years kana 10 years uchizomirira kuozvara umwe pamberi apo zvaiko zvinoumboshandira mwana wako, nokuti chero kunzi unzi tora muinde kuAfrica nosiya mwana right now unonomusiya sei mwana iyeye iwe usina kana nemari yekuti uindeko. Saka ndinowa kufara panguva ino zvisingaiti mufunge. Ndichida kutenda imimi madiaries handitika nerudo rwenyu nditi mufungeka zvisi zvamunoita izvi hamusi kumboitira sisimeni. You are doing it for yourself. Ukaenda chakanaka wazviitira. Handitika ukaenda chakanaka wazviitira. Ndogara ndichikuudza ipapa kuti inoipa diaries it's a ministry. Ministry guys, siwo esa ariwaniki zvekumhanya guys, mozviziva iri ariwaniki zvekumhanya, angoriwana pano live within 1 hour zvanga zvatoita atopedza mainterview atopedza zvese kwatomirirwa mareferrals. I think first of anokana kuti before anenge achitanga because ndo zvangomirirwa chitende kubva aise kuhome office chete zvatoita nekuti atsvage imba. Hi dear. Hello sister. Yes, kuri sei? Ndabva ndati tirige ndipe testimony yangu yepadhiary. Ari kutofona wabva atofona. All right, ndichamudaira handei. Ndati tirige
ndibva ndatoa testimony yangu yepadhairis ndichiudza vamwe vari mucomment section kuti sisimeli paya pavanenge vachitaura kuti padhairis pane rudo zvichiwa rudo ruripo ende paya pamunenge muchitiudza kuti musatuka vanhu hauzive munhu anokubetsera ichokwadi baba panotukutidza zvakawanda sisi vangu Lucinda Mfonge December Christmas ndakatobhuroka sisimeli ndichitoshaye kuti vana ndichavapei asi sisi vangu ndakatongoona vatondikandira vakati muninyina iyo Christmas iyo noziva ndakafara kuti uyema nemisodzi dzisimeli kuti ndizive Lucinda kuda kwenyu Mufonge handingodi kunyepa kuti rudo rwuri pano rwakakurisa zvekutodaro zvekuti asimeli gore rinouya ndiri kutoendawo kuchando ikoko aiwa nekutenda unomupindi saka ndakuti ndipe testimony kuti kune vamwe kuti guys zvino zvati zviri kuitwa padhairis tiri kutowana hama tiri kutowana chii imagine kuti munhu wakangogara munhu ongori kana achikubvunza kuti ko Christmas muri kudii kana new year chayakatoti ko bamunini vangu vanenge vachitei tikati takangogara vakati bamunini vega vatenge chibhodhoro mufarewo nevamwe Christmas saka nanguti ndipe testimony kuti padhairis pane vanhu vane rudo nyange zvamunenge muchitiudza kuti musatuke vanhu hamuzive munhu anokubetsera ini ndakawana sisi ndakawana mai pano padhairis kuburikidza nesisimeri. Thank you very much my sister, thank you very much Linda. Right, Lucinda, thank you mfano wangu pa New Zealand hapo. Thank you Lucinda, mudaya hard diaries okutodaro guys. Usikana phone ndichakufondera Becky ndandiri pa live dear. Ndichakufondera Becky shushu. Ndiye ari kutofona abva ngofona. Lucinda mudhayari wedu pa New Zealand die hard Lucinda kana mumastreet umu Lucinda anobuda ziya achigwa vedu Lucinda anobuda ziya achigwa Lucinda mumastreet umu sisi vake havadi navo one munhu wekuti ndogona kuita 3 hours tichitaura zvedu. Thank you Florence aiwa loweti ndati Lucy Lucy wekuti ta 3 hours ndichitaura tichingoseka zvangu ndichingoti sisimeli mirai sisimeli nemurume wake ndinomuda zvisingaiti. Lucinda, we love you so much as diaries. We really appreciate you, my sister. We love you so much, Lucinda. Mwari vakuchengetere for isusu. Mwari vakuchengetere for vaningina vawakawanawo padiaries. Mwari vakuchengetere pane vanhu vakawanda vanoitira zvakanaka Lucinda. Thank you very much. Right, ngaifonere musikana ari kufona uyu. Iye watati ndichitotaura nezvake pano. Ari kutofona wasingatozivi. Hi, dear. Mushe, how are you? Good. Hey. Yembe, zemana. Jinda mpana. I want to so much. That's so good. Bvisa headphones ndiri pabvisa headphones anari kunzwa ndipala ndachitaura nezvako pawatofona bvisa headphones kana kuti iri pa loudspeaker man fona kuita sei mira tu ya takutaura chinhu foni yako haisi kunzwika vana vasi kunzwa uri paiko ngandifone direct ndimfonere direct haisi kunzwika kuti seizvo chitafona izvozvo zvaanani hamene kuti foni yako ndeine problem yavati ndeyani hamene but zvaanani Amen. Your way has made that you would Jesus made children. So that everything. Yes.
I was just telling people visuals part of kuti wakawana basa ukatoita ma-interviews ukatopasa wamirira ma-reference kuti ukwanise kutanga kuti maybe uchatanga kupera kwemwedzi kana kuti, and I was telling them kuti you're coming here in Peterborough and takusara kuti tichage imba chete. Ndandichitovaudza pawatofona ibaba. Inini ndaikutanga pandakanotaura nekuti zvaka hatinofanira kutogona kuneti kana kunamadanda kana kuimba, but that wedinonzi hatinobvumirwa Mwari ndopakutangira. Zvisinei kuona ruoko rwaMwari in everything that's happening in my life. Zvekuti handife ndakaamhemho kuzoti ndarekera kunamata kana kuti ndazoona munhu ari kutambudzika in life zvazondiitira ndorekera kubatsira. Why ini ndikaona ndabatsirwa kudai so nevanhu zvisinei. Mwari. It can only be God. And I just want to encourage vanhu kuwaka patinenge tabvumirwa taperera patinamaza. Ndofunga ndaitokufonera ichigo chemazisimeli ndabva ndomwe ngoti mwana uyu, but izvozvi I'm happy with it. Zvinhu zvaita izvese, but like ndonyatsoona kuti things are starting to fall in place. Zvimwoyo ine hachatomboti makanditaura nesuru. Was it yesterday that vakandifodera? Vakatibaiwa. Ndaingokuudza kunorohwa pepa 2. Unorohwa pepa 2. Sure. Inini after all this, to be honest, nezvandaenda through stresses zvandaenda through nekumapanicking, it's just been the worst phase in my life. Nyangwe vayanga tazoshingirai saka neirazotoka kuregerera kuregera toregera but okay. Amen. Aiwa, tinotenda if you are happy and you are acknowledging, then that's okay. Mbiri kune musiki ndiye watinopa. Tatomirira kuti chizukuru chedu chibude tione chizukuru. Taane vazukuru guys. Taane mazukuru takandikaya ndichipa zita rangu. Unongochipasa chongopenga vosatisa gogo. Sure, you have your own family, but you take your time out of your own time. You have come here very often. But take your time to listen. I was looking at them the shows I receive. Maybe the show not easy. But like they don't. I want to share. But you take your time. The effort you have made. Namundiziva ndokama nemisime. Unombondiziva kana kuti ndodini kana kuti muri shamwari yami yamaino kana yasiramu. But you just help me from nowhere. It's great. That's okay. We are just here kuti muzukuru chete tinenge taanaye zvataahedi plus basa waanaro. Now you can continue, you can move on with your life. Anditika. Okay. All right, thank you muningina wangu chataura kuseri. All right, thank you. Bye. Very sharp. Right. So ndiye mwana wedu uyu budiki mwana wedu watori mwana futi kwadiri. Ndiye mwana wedu uyu akawana basa ake ari kutenda achingodaro. Anzi vamwe vanobatsigwa pano ndovakaita sei ndiya handizivi kuti ndokupindura chiti kudini. But vakawanda vakabatsigwa pano ndiya. Vakawanda vakabatsigwa pazvinhu zvakasiyana siyana. Help does not mean financially chete. Does not mean vanhu vakawanda pano tikataka kuvhura kuti vanhu vhurai matestimony vamwe vacho hatichatombovawani because vakatobva pano kudhara vakatobatsigwa. Hatichatombovawoni pano vatove kumasituti kwatichitovaona uku hatichavaoni but vakatobatsigwa pano. Andichiona vakatobatsigwa pano and hatitarisi isu kuti nokuti wakambobatsigwa wazove kumasituti wakuchuka kana tokuita tinoinewo isu tongokuonawo tongoti guys lesa makore angu kuti asi kudzamira ndodo. Anyway, I'm on to those next thing I
Hey guys, paketeni guys, ndawana kutenga zviketeni zvichungoya zvichungoita zvipfupi guys, izvo zvakaungana zvadoveperi. Guys, yes, right. I think guys ndambotandara ndakuenda ndambotandara. Varipo here vamwe vanoda kufona? Varipo here vamwe vanoda kufona? Varipo here vamwe vanoda kufona? Vanoda kufona varipo here vamwe vanoda kufona? Iministry wedu guys hatirege kubatsira, tinoramba tichingobatsira tichienda. Hatirege kubatsira, kana Mwari vakangotaura tinoramba tichingoenda mberi, hatirege kubatsira. Kana Mwari vakangotaura chete aiwa tinoramba tichienda mberi. Ndosaka ndichiti namatai guys kuti tive nesame spirit, tifambe tiri pamweya umwe chete. Namati because sometimes God kana tine same spirit ka tinotofamba tichienda takadaro. Andimona it becomes easier. Lucinda, we see you. Hanzi ko emergency yakapinwa iyo amashakira. Emergency ipi? Ipi ndizwa pana chinhu chakapinwa apa. Handisi kuona chakapinwa ikwa kudi. Ngafone zvali mungamutedzerere. Fona li mungatedzerere likwa chakere girlfriend yababa wako ya. Fona li chakere girlfriend yababa wako yacho. Fona hanzi chiri kumapirisa enyu aya here. Ndakuita ndichijambira. Lifona ndakuita ndichijambira guys mapirisa. Kwai neno ndakanga ndawanazvo zviketeni zvipfupi ndakazonotenga kuSA wakadi kunduza kuti ndakuSA wakandivigirawo Abigail. Izvo zvindina ndinaro rimwe maketeni ndinawo mamwe but ndinoziva kuti anga ndemazi window mahombe apa hatichapindi. Panotoda kutomedzwa zviri tactical apa. Naini ndi vanhu vemuno vakandipewo zveketeni maketeni akara musingasadi nai madiaries. Ndipewo zveketeni 1 rakarira musingasadi. Nai wedwe nokuti ndiri kurishayiwa kai keteni ndinokwanaka. Diaries ndipewo zveketeni ndisa akara makabvisa ya musingasadi. Ndisa ini ndakwana rimwe iri guys. Ndikona ri pano nechipapa pachituku chapapa ichi. Chituku zvechapapa pachituku. Panda chimwe chituku chapapa. Hanze ndai kudhanira kupiko kwandoziva. Iri kupiko yoyo nayo Yvonne. Ndakaritenga ikoko kudhanira mukwa kutaura rimwe randakatenga online. Chikauya chiri chituku chakadai ari pa special apa ndikandodliwa 20 pounds yangu. Hai dia. Sibere baswera sembo chiri pa live. Ndiri pa live muri sei? Ndiri raita hangu isi Simere ndoda kukutenda ndimbaira mwana weyo kudonha mukoro. Oh ya. Ndoda kukutendai vakandibatsirawo. Ene nyaya iyi haitozikamwa nevanhu, inozikamwa nenini nemitiri tu. Vanhu vatoiziva. Ndakaposta gara zviyandi asi ndakazobatsira ndiri 1 seri. Handina posta. Saka ndachitendewo kune vanhu vachinzwawo kuti vedu makandibatsira ndinotenda nerudo rambai makadaro. Ndinotenda maisa mwana akapora here? Izvozvo izvaiwa hapari zvinhu zviri paiti. Not right. Kana gumbo rake rabo right. Tinotenda Mwari. Thank you sisters. All right. Hamuizivi vakangoya kuseri vachichema vamwana atsikirigwa nengoro vachikanda mapepa avo mwana achinzi avhunika chichi saka it was emergency. I had to just give him money papo same time seri. Ndobva mwana aenda kuchipatara. Duneo iripo pane matala. Guys online ndakaenda zveonline anga ari pa special kudhanele mukwa munotaura ikoko kudhanele mameni. Ndaenda zveonline anga ari pa special. Ndaorder zveonline guys. Ndikati ndamaona ka 1999 20 pounds. Ndobva ndaorder rauya paketeni riya. Ndionezvo. Chiketeni chakuti ndidaiwo chiri kugumirawo. Apa chichengori hafu chiri kugumirawo mumba yemwana. Takatombosama kuchiturika apa tikachibvisa tikadzosera irori. Saka amene zvoda kumbomezhwa netape measure maybe. Zvoda kumezhwa maybe netape measure. Hanze ndai pound stretcher ndeipiwa asi ndamboinzwa pound stretcher inowanikwa makete mari. Ndekupi ikoko. Ndakaenda kuBNQ andipinda vake. Wota makete. Saka ndakaona kune makete ariko kuBNQ. Inonzi BNQ ameno inotengesa ningikiri. Inotengesa zvefeni zvekuvakisa izvo. Ndobva ndaindako asi havana anaizvo. Vane aya anopinzwa anoningirira. Anoiswa muchireu aya muchi uyu
ndo havanawo emaraunda havana aya ekuhuka kudai havana ekuhuka hanzi you have to know the length tazi takangoti ndikugesa ndakangoti yurugesa ndichameasure guys tape measure zvendandistorina tape measure ndakandoiwana nezuro tape measure ndichiitsvaga ndakanga ndadzine mumwe muningi wangu ari munkomisi ndoda kusonera idresi renyu tape measure ndaingochi irimo ndigoitsvaka ndingaiwani tape measure ndakandozoitenga nezuro tape measure ndikazvanongoti asismeli vari kundiramwira kuti havadi kuti ndivaitire dresi ravo ndakandozotenga saka izvozvi ndaane tape measure ndakatotenga tape measure yangu zuro saka ndaane tape measure hanzi buy 90 times 90 kuonline home shopping 90 times 90 harisi diki here tesa harisi ugona kuSA kune maketeni akanaka guys akanaka maketeni kuSA kwakatonaka izvo ndikangoti jina keteni asi kuti rouya sei ndo pane nyaya keteni ndikunototora ndaana maketeni angu akanakisa zvisingaite ndikandisonesa maketeni anosonesa cream yemaketeni kuti tichiuya kuno achiuya kuno ndo patohostakira ipapo unless risingadariki 2 chiita zvedho ndauriwe ndipari zvokudaro totofa newe chero mumvura tinotopinda newe chero mabullets tinotomira tichikutorera wena because dai hard dai rekutodaro kokutoti nhasi akanzi afa chaiko takanaka takaisa mavhiza takaenda kuNew Zealand ikoko hanzi 90% is very big ari panguzoita very big zvetesa uri kuona here imi ndi munoziva kuda muri vasoni guys imi vasoni muri kuona window iri ringaita chikwe window iri ringaita chii window iri guys imi vasoni ndi muri kuona here zvakanaka vasoni window iri tasai ringaita chii window iri window iri muri kuona ringaita chii window iri tasai kusvika apa ringaita chii guys kuti tisatenge zvinhu zviri wrong ringaita chii hanzi Veronica DHL neFedEx anodhura vanoto DHL inototi 1.5 kgs 2000 rands 2000 rands 1.5 kgs that's a prime that's a number one hey kwanzi uya wakulisutu aida mari uya wakulisutu ya 72 by 90 rinoita tesa rikanditonyora pasi 72 by 90 mina nditore screenshot 22 by 90 rikanditore screenshot 72 by 90 72 by 90 uya wakunda kulisutu aida mari guys ndatumira bamnini mari ndikati chinda handika chinda uyu kuchinda kumusha kuya watanga pamini vaenda zvatonomira vatonomisa chimoto vatichipinda mumota mutichiinda ndinokusiya kunhiki watanga pane munhu achachanditsvagira basa kune kumwe kwandandisayimira kusvika kudai tikatonga chida mari kati pamini shandisai mari iyoyo ndakati pamini hlai mari iyoyo apanga tichigona umwe vanhu 2 I think ma10 pounds 5 pounds kungatengere mwana mabhanana ndikati pamini shandisai mari iyoyo mashandisa chionayo kuti matengera mwana bhutsu dzechikoro neuniform yechikoro hanzi mukando ndinopinda sei madhairis mukando wegrosari unoitwa kuwhatsapp handizivi kuti munopinda sei tingorimo tingobhadhara handizivi tatotanga zvadzo this year hanzi tirwaina mai maketeni ari class haiwa zvangu iwe mai nyasha kuno ndakayagoshanda maketeni ari class ndomadi mai maketeni andamaketa ndonisa maketeni ekumba kwangu ndo vakatonditira ekuno ari class yeye kuno imo muno UK iwono dzimba dzeku UK here kuti dzidiki majori dzachina tongozvigarirawo zvokotigere maketeni aiwa handidi hangu keteni riri class ndongoda keteni chete rakangoti nete aiwa zvemaketeni akandakakumba zvasikana aiwa itakangoya kubasa ichadzokera kumba ndokuya kubasa ichadzokera kumba ini guys mon aingoda mari saka mari takati aiwa hatina mari yatinokupa dhiya kana wati wawana vamwe nekuchema kwawaita zuro nhasi vachachemi uchidai hai wasada tamba nepfungwa dzedu tisiyana nesu she is here she can do ana ari kuno mai mazo mai iwe unoziva kuti mai maketeni anochaja herewe mai maketeni charges real money mai maketeni kuonitira keteni ipo pano guys ndirege zvangu kuona ndikazobva ndichabva futi pano handisiye zvangu vachabvaita kumba kwangu oraiti kana ndatenga imba vachazoya vachita ikoko muno zvaizvozvi
Mama Kitten is a business woman. Hanzi ndibvunzire iwo sisimeni. Munari pamusoro pako yeyo anonzi Gina, bvunza yeye. Munari pamusoro pako anonzi Gina ndongo yeyo Kensani, bvunza munhu yeye. But chanezachoti mitambo yama 2000 per month. Bvunza munhu ari pamusoro pako Gina ndiwo anoziva nezvazvo. Ine handizivi. Kwanzi chakire varungu. Deo chimboza kuti anhu kwandombovaoni. Indozvigarira kubasa ini. Ndozvigarira kubasa kai handitombooni vanhu ini. Handitombooni vanhu. Ndozvigarira kubasa kai ndisonde ndisina ndabasa ndakatozorora zvangu ndakatovata kana kuti tatara cleaning. Handimbooni vanhu. Varungu vacho ndongovaona mutauro ndichingodarikana navanhu ndabasa navo ini. Handida kudzoka ndakabudisa kutaura. Mimi munoenda kumaadminity ya. Munoenda kumadinance mayor handizivi ndakazovaona vaenda kwamai masoro handina kuzoziva kuti zviri kufamba sei. So guys, ina hamuda kuenda guys. Hey, tiri kushanda guys kutsivira Christmas. Kuda mari kani, kuda cash tiri kushanda. Ndozokubatai nemusi weThursday. Ndokubatai nemusi weThursday. Mangwana to Wednesday busy. Ndokubatai Thursday. No, ndizvo. Ndokubatai Thursday. Ne weekend and then ndine big time full time. Ameva kuti ndi business woman nje ndi business woman ndoda kana maku wakuchigwa ako chawe kuti ya andimona. So guys ndakwenda hangu andika please be good. Nice smell the Cape Town guy how far. Atisachayanzoziva muzotanga kutarisa live ndamboitaura. Muzotanga kutarisa live ndamboitaura feedback iyo yandigara chingodzokorodza guys muzotarisa Veronica muzotarisa. Fona nyaya smell nyaya yangu ichiri kupisa kuti ndifone pa live. Kwanzi nyaya yangu ichiri kupisa kuti ndifone pa live. Fona haiwa tifonere utiudze zvako kupisa chiko tomira newe. Fona utiudze nyaya yawe nawe uda kuti tione tatoda kutoinda. Okay, I need 220 marketed. Okay. Abandisira message. Ndozvakuda kuti madhayari sikauka. Ndokuti madhayari abandisira message chachai. Ndikwanisa kuwana marketed. Ndawa ndinoda tindipai kama old ndikikirenyu. Guys nyaya andilenda wanikwa feedback ndibvunza every day. Ndawana kupa feedback ngadzokera pa live yande yakupesira feedback iripo ipapo. Iripo ipapo panyaya ipa feedback ikupesira iripo. Chero iye mukana mubvunza kuti TikTok anokuudza kuti nyaya handisi kuitaura ndichazoitaura kana dai ndichiitaura. Nokuti yakainvolva vanhu vakawanda Interpol chichichichi tikabva tatongofonirwa tikanzi mbomirai kupa update because mukungwadza chimbomirai tidhile nenyaya saka takangonyararawo ndo patakabva tangonyarara paya. Hanzi Simeli tomboita challenge the biggest loser. Ina ndidi kuzonyanya kuonda haya ikana. Ina ndizodonyanya kupera kuti ndokufana shewa nyama. Haiwa akana hazvo kushewa nyama bodu. Ndodawo kuti ndipa kusarawo netugaro tokuti iwo ukapfeka hembe inoonekera. Zvino ndikazonyanya kupera ndikanyanya kupera guys kuzvokunyanya kupera inangu handidi. Ini ndinenge ndatodzokera pabhodhi yangu mira ndichakanda picture. Hanzi Kaspa bandisha wakazombata here. Ndakandisira message Kaspa achikuti makadii. Ndakaona ndikupindura kuti kudiko zvangu aiwa. Akatoona life vele. Kuda kunudza kuti kudii akatoita zvakaita. Ukachizoya group kana zvemagroup rega ndimbomira ndinoli magroup let me mirror that. Ndiri pa live. I'm on live. Okay. Ndiri pa live. Zvinonetsa. Ndiri pa live. Saka ndisiri kunyatsokwanisa kuti ndikudayire zvauri kubvunza. Ndiri pa live. Vanhu vambotaura vachikotaura nyaya dzavo wavo. Handiti wazoti yako hauchakwanisi kuti uitaure. Asi next time tinofanira kuti tikutsiurei because kana padziri zambo yacho tamboti vasikana ava ndikatimborega kutsitaura ko munomboita seiko vasikana tozodipa tozonzwa explanation wozotaura kuti no alright iribo zvakaomba alright hanzi ndikapi
Sisimeli. Yes, Sibo, should you say? As my way kupiwa ngikiri. Aiwa takazotaura. Guys, my feedback ariko ngadzokera masere every feedback dziriko guys. Dzokera masere feedback dzikwa pano kutaura nemino kuti ndaisa guru rangu nedumbu rangu radavigwa nemudhayari wangu zvirimo zviri kukwata zviri mukati umu. Zvinyatsa kukwata guru redumbu. Zvinyatsa kukwata nhasi. Keep up the good work. Thank you Hennessy. That's my home girl. Thank you Hennessy. Ndakaona kuti she must know. Ndiri right kuno kuchikona. I see you Hennessy. Thank you very much my sister. Kana we that ndogara mota ku America. Imbomirai kuti dzokorodzo nyaya yo guys. Imbomirai kuti nditaure nyaya yo pane zvakawanda. Chimbomirai titaure nyaya yo. Hanzi fonera mazota nyaya yo. No. Pane nyaya yanga chifunga kutoya pano. Yandatoti atinga kudaro munhu achiri kurwadziwa asi kune nyaya imwe chaiyo kune imwe nyaya chaiyo yangaifanwa kutouya futi neumwe munhu iyo ichinzi ndeyavo itori very sensitive ndikati izvi dzinozoita kunge munyama wangu anoziva kuti panenge paitika nyaya munhu anobva uya ubva ati nditoda kutotaura nyaya ndine nyaya yakadai yandoda kutotaura kubva kwadziya zouya sei pakadai kuti ndizotsunangura kuti vauya hamuzozvihwisisi anomaona saka kunzva neyo hombe chaiyo kwakafugwa hombe asi it's not for me to say it is none of my business. Ndangoti Tembi zviri sei kosi dzimene nyaya yemurungu uya wokushai kwakakrosa border. Takaitaura kudhara kuti munhu akawanikwa akafa. Tikatosikaza mapicture tikatosirculate mapicture pano. Kudhara muzvamuri kundibvunza vamanaka. Zvinhu zve last year ngatimbunzwa uyu. Hi dear. Hello. Ko munondifonera mubva maenda offline sei kona yasikana? Hello. Ko munondifonera maenda offline sei? Mangondifonera muri gurupu nemaxhosa vanhu kubasa kwenyu hamene kuti changachiitika kubasa kwenyu ikoko. Network yake pane vanoto vafoto saka vafonera silent uraiti saka mazonzwa here hatina chetotombozera hatina pane nyaya but iyo iri kunzi cousin yacho ine zvainoziva pane zviri kuitika pane nyaya but kana ane chakuziva dai angoita kuti munhu abatsirwe bhuzi mazuva afamba ende munhu anotozopedzisira aendeserwa hanzi kunonzi kuti kuendeswa vanhu bhatiri rangu rosara ne5% naye midbot harishuri bhatiri 5%. No, munhu handifungi kuti ari kumapurisa asi kumapurisa jiya munhu akabuda pane zviri kuitika. But kana makudaro zvakangoma hazvo dai vangotiita kuti tiziva kuti munhu wacho akabuda here kana kuti kubuda machansi enhingikiri ndakupai kubuda akabuda pane zviri kuitika imi zvamunofanira kungovhura maziso. Haike first tatorongoti toitana ma100 pamunhu then kana unoda mari yebheo then munonoisa mari yebheo ndikupi kwamunoziva muri kuziva police station yari zviri kunetsa izvozvo ndodambudziko saka ndati nini hakuna police station muri kuungadza mari moindisa ipiko kusina munhu ariko mbomirai ichazokuudzai regai tirambe tichitaura nekazeni yacho iya tichazokuudzai. Alright, Sisimeli mune maita basa. Alright, iripo. Okay, bye. Sharp. Msikazeni yaye pane vana vakomana varya tigonyatsoziva kufungira kwangu andiri kuita hamene kana ndiri right panenge pane zviri kuda kuitika zvavanoda kuti vaite regai tigozonzwa regai tigotaura navo futi tinzo kuti vari kuti chii tozovaudza because munhu ari kuve kuchitokisa asi kuchitokisa ndochokwadi. Right, so guys ndakuinda hangu chayo yakupera. Yes, Queen B wakadzoka rini saka ndakuenda zvangu guys tobatana zvakare nemusi wechina nditika stay tuned and stay blessed guys and please be good anditika take care.